pari negomarara remubvangazi wegomo rinoshandisa munhu kuti aende kumwedzi. Kouya uyu kumwedzi kasingaperi here kati kungoenda wani mwedzi usingaperi. ore ndozvamamakamuita munotaura kamuchiti ndakamuita izvi kuti munhu sekuru nguva iri kupera toda kuita zvinopera pano ndozvarinoishandisa ndozvamakamuita here ndozvandakamuita taurai pachena zvinonzwika ndozvandakamuita zvino zvipi futi ndizvoga. Saka kana achienda achiteera kasingaperi imi munenge muchiwana chii? sekuru dairai nekukasika zvino ndimamazvoteveresa umusiyei mwana paanenge achiteera mwanasikana imi munenge muchiwana chii? Munowana chii pakuteera kwomuzukuru wenyu mukadzi wenyu kasingaperi? hapana chichatyisa apa. Munoshandisa ropa racho here? Munenge muchityira vamwe varume here? Munenge muchiita sei? Toda kunzwa nemi ndimi makazvigadzira kuenda nesiko. Ndendichira vamwe varume. Ndendichira vamwe varume. Kuti waite sei? Kuti usamunyenga. Asi iwe uchipindapo. Iwe unopinda sei pakasviba? Handindi pangu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Aiwa tirikutekaidza. Ndadzoka. Handidi novhiwa ndisipo. Aiwa kana. Ndikati zuva rechipiri rawakavharira. Ndikati ndaona vabereki vasvika. Ndikati muri kutaura nini? Mutanga vanokwana. Mutange makwana. Mozodzo. Ngatikwasei changamire. Aiwa tinotenda. Aiwa kutenda kusikwa. Tinotenda. Makafambawo zvakanaka here? Takafamba zvakanaka. Zvinotendwa. Tinozvikudza chaizvo. Aiwa. Kufamba zvakanaka. Zvinotendwa. Chokwadi. Ambuya makafambawo musha. Eya. Tiri kuona nguvani yakanyatsoturikirwa kotsirise riri patinenge pamusoro. Ndizvo zvinoratidza kuti vanhu vakafamba hawo zvakadii? Vanhu vakusiya magosi ari pasi. Zvinoreva kuti hapana chavakasangana nacho muzera. Vakafamba musha. Zvino Robert wee. Changamire. Zvaimba musi wekutanga waivepo. Ndaivepo changamire. Nanhasi uripo. Ndiripo. Handingaiziva ndiri ndoka. Ndizvozvo. Makandiwo wakainga uchinge uchitanga. Ndizvozvo. Isu tikaisa musoro pamwe. Ndikati aiwa mhuri ngadziite sei dziungane. Chokwadi changamire. Sezvo vari kuzivawo mwana vanenge vachingomuona kuti ndiye ava vabereki vaungana. Ndizvozvo. Zvichireva kuti nhasi vanhu vanenge vari kuringidza kuti vabereki vadii? Vaungana. Toita chimwe. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Zvakanaka. Ukama hwenyu hwakamira sei?
maika inopa ndakakuti naye unotora vamwe vasipo. chokwadi. Saka ndakuda kunyatsoziva kuti ukama hwenyu kubva apo kusvika apa wakamira sei. Inini ndiri baba vemwana wemudzimai wangu uyu. Ava ndisekuru hanzvadzi yaava. Hanzvadzi yani yamai. Yamai. Tavhara nekuziva isekuru. Manake kutsika kwenyu kudai so zvinofadza mukati mematare. Makandini ndava kudeedzai mese makadai. Nekuti ndakaona bwere yapindira mukati mematare angu nezera yayo ediki. Matare mazhinji mamwe anodowa kura adizvo. Nekuti ndo watinoziva kuti vazhinji vakadaro pamwe ndiwo vanenge vaane matambudziko. Zvino ndaona atsikira iri mwere kudai naRobert uyu. Ndikati ya koiwe Robert ndakatonesana naye kamusiwo ndikati mwana wamuwanepi uga uyo asina vanhu vakuru. Ndipo kuti unoziva hangu kuti vanhu vakuru variko asi mwana ati haindizvisimukiri. Ndipo mukutsanangura matare andaitsanangura asi anga akati kure pane zera randiri kutsanangurira. Matare api iwani. Asi zvadaro ndakangoti hazvina mhaka. Pwere inogona kupona chero rusvava chairo ndinogona kurupiwa rukapona. Tichizotsvaga nedu nevabereki kuti vabereki venherera iyi varipi asi pwere chidini hayo. Ndizvo zvandakawirira naRobert pano. Ndipo saka makaona kuti imi makazosara mosvika asi makaona ndiri pakati pekurapa mwana wanu. Kubva musi wakauya pano kusvikirana nhasi Robert wambonzwa kuti ane charuchema. Asati kana yanditumira shoko kura kuti ese manaki. Uyu ngarepo. Kana kuchokera kwacho avatani. Haya zvinokudzwa changa. Inotendwa. Vabereki vacho. Ndakavaudza ndikati mwana handisi kukupai. Ndizvozvo. Ini mwana ndakamusiyirwa naRobert. Ndizvozvo. Saka ini ndichiri kushanda nemwana. Imi mendai kwanda kutumai. Ini mwana ndiri kuenda naye kumasango. Mamunotisiya tichibuda pano. Takasiya muchibuda serumu. Takaenda tikatsuka tikanobatsira mwana zvandaenda kumubatsira nazvo. Ani makaona kuti vanga vatori vaviri. Mumwe mwana anga ati kure kupfuura anga atumwawo nemubereki wake. Neanga asina kutumwa nemubereki akanga auyawo wega. Ndikati aiwa zvisinei wamaita vaviri indeurerukirwe. Ndinokubatsira kwandiri kuenda ndakanomubatsira. Ima mungavhunduka mari mungavhunduka pamusha pane vanhu. Ndakaenda naye ndikanomubatsira. Zvino nhaurwa iri pano. Sekuru makambopindawo mukati menzvimbo dzakadai. Mutupo ndiani sekuru? Chauke kwanzi nasekuru makambopindawo here mukati mematare kunyange kumaposito. Ndiani imi? Chauke. Oho. Mubati makambopindawo here nzvimbo dzakadai dzamuri dzinozi. Zvakanaka. Kuitira kubvunza kuti murerukirwe. Nekuti vamwe vanoziya kuti vakanga vatasara nemishonga vanoti yowe pada zvibambo. Pada ndokwa inodini zviya zvichabude zvakanaka. Ende munoimba muri kuonawo nesu tosekerera nekuti ndaadi chikudaiwo. Vakuru vanoita kuti ukamaika svaka ndiro kanoenda kunobva kamwe. Zvino kadzokawo kwandiri nhasi ndikangu. Zvino zvadaro sekuru mukufamba kwenyu kwamunoita. Muchiti muri kunobatsirwa zvamunobatsirwa mukati menzvimbo yekwenyu yamukiri. Chamunenge muchienda kunobatsirwa ndimi munochiziva marinzwa. Mindiro hongu nokukasira. Mhaka ini ndinenge ndisiko kwamunoenda kunobatsirwa. Asi pano ndinenge ndichiringidza kuti neimwe mitombo yamunenge muchibatsirwa mukati meupenyu hwenyu haina kuchena umbarwi. Haina kuchena. Muri kubanzwa? Haina kudini? Ende izvozvo mukati memwoyo wenyu munozviziva. Ini ndakudeedzerai pano tivake musha tiri kuputsa. Chakaipa chinongogadzirwa. Chakanaka tinongouchira. Panenge pakaputsika panogadziriswa. Handizvo. Hazvirevi kuti zvandiri kutaurira kuti mishonga yamakabata haina kuchena. Hazvirevi kuti ndakakuvengai. Hazvina kureva futi kuti mundivenge.
tiripo mukugadzirisa gwara mugone kuwirirana sezvo makaita izvo. Handi zvoro basi. Ndiri kurinzwa sangana. Ndiro. Ndiro chairo. Nekuti hombarume yaitekairawo. Mainotekairawo. Asi ndaona manja akanosviba. Mhaka chainotambidzwa mukati memanja chakasviba. Ufanzwa mano. Iwewe wega mukati memoyo wako unozviziva kuti midzi yangu yeimwe yacho yandakabata ine zvirevo zviripo. Hongu kwete. Zvirevo zviripo handisi kuziva kuti ndezvipo. Ndati wewe midzi yako yawaibata muzukuru neimwe yacho yeimwe midzi haina kuchena. Kwanzi pamishonga yamakabata yamaibata neimwe yacho haina kuchena. Uye zvenu mukati mehana yenyu munotozviziva. Hongu kana kwete. Sunungura yenyu makumbo. Hongu kana kwete. Pamubvunzo kuti pane mimwe yamakabata mishonga. Pane imwe mishonga yandakabata. Mishonga mizhinji ndaingoita kuzvicherera. Ndichirapa dzisiki nemajeko. Saka kusaziva kuti pane imwe yandoyabata isina kunyanya kuchena. Kazhinji waizvicherera, kashoma maindepi. Pamwe pacho sekuru vari kuti maichera sekutaura kwamuri kutaura. Kashoma pacho aindepi. Maienda kupi? Pamwe pacho pano kwandaenda ndangozvicherera. Saka iwewe midzi yemudumbu nemidzi inoziye kwanzanekuni. Yes. Ndiyo badzi here yandiri kukurukura nezvayo pano. Kwanzi mishonga iyo ichete. Zvandinoita ukanzwa ndichiri kumavambo ndichiinda newe kure. Ini ndio hopedzisira ndakumba kwako. Tese. Maka ndikuti muromo wangu wauri kuonawo. Hautauri chausina kubvira waziva uzvo. Hautauri chausina kuonawo. Imi makaya pano ndikakuudzai matare. Mwana akaya pano akandiudza mati ndikamutaurira matare. Pana akanga andiudza matare pakati penyama. Ndo zvandakutangirawo apa. Zvandakakuita iwe ndo zvandakaita uyu. Muri kupanzwa? Hombarume ngeri pakati penyi ine mishonga yaakabata isina kuchena. Nhasi yaakunopanduka mukati memusha. Muri kupanzwa? Yaakupota yaakunopanduka mukati menyi. Kuriramba nekusariramba iro nderake. Asi ndo randiri kumutsanangurira nhasi. Naiye pakati pemoyo wake apa anozviziva zvandiri kutsanangura izvi. Iye kana achiti mhaka handizivi kuti nekuti pandinozobatawo inozoita sei mishonga yacho anondirevera. Asi ndikazhinji ndichida chinhu chinozotooneka. Ndingangoti matangira andakaita zvekurapa zvemishonga ndaiva kukadomo kuvanhu vezvinyawo vaya. Ndivo pavaichera mishonga vachinditi mishonga unoshanda zvakati, mishonga unoshanda zvakati. Samuruma. Umwe ndichidi saka ndo mishonga yandaishandisawo ndichirapawo nayo. Zviri kureva kuti mishonga yako iwewe pachako yawaishandisa iwewe kuti kurapa mumwe munhu yanga imbori ndomubvunzo wangu pano. Kwanzi zvichireva kuti mishonga yamaishandisa imi pachenyu musingarape mumwe munhu yanga iri mishonga yei? Imwe yaiva basa. Ine miko yei? Ine miko yei? Miko dzayo yaiva ilapi. Kuti muite sei? Yakungoti wendowana mama. Asingasekuru avakasununguka mufunge ndani pfungwa ndichaona munhu akauma. Ndakatokugadzirira kutsamwa iko zvino. Zvino unozviziva here kuti kana uchinge uchifamba ndomboti wauya kwandiri muzukuru wati sekuru ndipei midzi. Handiyo. Haufaniri kupihwa midzi ine nhongwa dzekuti iri usabata, iri famba wakadai, iri ndichireva midzi ine miko. Maka ndiwo mazwa ndiri kubva kuchingamidzana nawo mukati menzeve dzangu idzi. Kuti wakaitambira midzi inenyi ine muko ukaishandisa woga midzi ine chinyi. Hongu kwete. Zvadaro hombarume muupenyu ndinoda vanhu vanoenda kumasvikiro. Ukanga wapinda kumasvikiro muzukuru haufe nhasi
wakuzoti ukati peserere wakunzi chiso chako chakasviba kana maoko ako akaita sei mhaka nekuti ini zvandigere pano kudai handigoni kuti ndikupera kaipa mhaka ndinoriziva kuti mangwana richakupedzera mhuri mangwana richakupandukira mumusha vanhu kana vachinge vakuzoreva nezvazvo unogona kuti zvakaitika nguvai ndizvo mhaka iwe paunenge uchipiwa miko yako hausi kuziva kuti miko yandiri kupiwa iyi ndatorombeswa vachidembo muzukuru ndiri kuedza kutsanangurira kuti mishonga yawakabata wakaromba ndizvandiri kutaura pano handisi kukunyenyeredza kudaiwo ende ndini ndichatokuchenura ndokuchenura worarama zvakanaka nemhuri dzese idzi nekuti hapana mutorwa pano neni nditori hama yako ndizvo mapanzwisisa here chauke ndiro changamiri neni nditori hama yani ndiro yake asi kana zvinhu zvaoma kufa kwekutsva kwevamwe vovarume vendebvu todzimwana izvo muri kuda kuturirwa here chauke pane pamusina kunzwa rinotenda iwe haisi chemberi kana chemberi chainge inondinzwa mandinotaura nechemberi dzese ziya iwe wakadai muzukuru wakafamba ukatora mishonga yakadai iko zvino yakuita zvakati ona mhuri dzako dzakudai vanonzwa kuva kuti chai ija indaifunga kuti pandakati watuma kuti ndaimutora sekuru ndaiti vamwe ndichaunzikwa sekuru vakachembera vakapinda basa iti pavatopindaka baba ndo anacho kuti ndo sekuru mukati ava ndo sekuru ndika ndo sekuru aona ndifunga ndiye mukwasha wa sekuru iye zvino vati zvavaita vadoko asi tezvara nditezvara tezvara ya ndizvo iwo tezvara wana atezvarawo ndizvo uye mukwasha ane mukwasha wani wake ndiwo chivanhu chacho zvichienda mberi zvino wambarume iko zvino iwowo chaiye pamusha pako unonyatsopadziwisisa kuti hapana kuchena unozviziva kuti musha wako unokambaira zvipenyu unozviziva wakambotaurirawo hanzvadzi yako here kuti hanzvadzi handisi kunzwisisa mukufamba kwangu kuti zviri kufamba sei handi ndichizova mukufamba asi manda muchifamba vacho vanenge vasina kunudi kugadzirawo ngeni kusaziva zvinonetsa here kugadzirisa izvo chinoitika ndechekuti unofamba umwe wobata zvepamusha pako wouya woti ndogadzira ungoona zvinhu zviyayo ukafamba zvongonzi pakadii pamupako hapana kunaka munenge muchitora mapostori ndio mapostori zvino iwe pawakatora mishonga yako wakaenda kupostori pawakatora mishonga wakaupiwa ari mapostori saka nhasi wekuti mupostori anokwanisa sei kuwana simba rekubvisa mishonga inochinja kuita zvimwe zvinhu ichipanduka kuita zvimwe zvinhu mumusha zvinoshandisa vanhu mukati memusha zvokonzi zvinobviswa nemupostori zvotodawo vane mishonga yazvo handizvo inenge handine chibambo changu handizvo handingana kuende pamupostori ndibisiriba ndotoendawo pasvikiri nekuti ndokwandakatora mishonga yacho unobisirwawo papi kuti shamwari ndio unozivawo mushonga uyo wekunoitisa chinhu ichi ndio unozivawo mushonga uyo wekuti musha wangu uchene ndo yakandotodokora totanaurana nhata mapostori acho anenge achinyatsoti jekesu ipapo nharo dare tatedu utandara kandiwo matandariro edu tichitaura tichitandara ndiro changamiri ndio upenyu hwacho ndiro tatedu tiri vaviri narobert robert anitaurisa neni ndotaurisa tiri vaviri ndakazomuzukuraidaro kwai mumataurisa munoita muri vaviri kana muri muno vanhu ndoimba mukangoti penyu mega vanhu vanopera ndikati hauna kurasika ndizvo chaizvo unopera shuwa zvino ime anzani mutumbo zviya chauke moto ememe ndoda kungoti ndikungokubvunzai mhaka mishonga yerake iripo iyi emuri kuzvinzwa akatora mushonga watsiva ndiani wetsiva wezvibhakera wakatemerwa munyora apa ndedzeyapa musoro waidi waitema wakanyarara
wakanyarara handi wakazonyarara here kana wakutemerwa manja ako aya nemwiri wako wose wanga wawei futi musoro varoi nokuti ndakamboenda kumasoro vakanditiwa iwe uri muroi mushoma here iwe newe utori muroi waakuda kuudza ini chai ndiri muroi waakuda kuudza vamwe vanhu kuti anzi muroi akatitema ndiani ana muroi akakutema iwe waitemwa zvinhu zvako wega tomboti wasvika muno tiri vaviri kudai toita nazvinhu zvedu zvataita wakuti vamwe vavaroi iwe uri muroi unongotemwa sei nyora nevaroi iwe uri muroi unongotemwa sei nevaroi iwe iwe uri muroi mukuru hapana chausingazivi iwe hapana chausingazivi kana chokwadi chaiko kana munhu akakutsamisa anoona nhamo yeyo anoona tsekwende hauna chausingazivi iwe hausi pwere mishonga unoiziva chaizvo iwe haikuona kuda kunditaurira kuti ndakatemwa nevaroi iwe uri muroi wakazvitemera uka totodaroka kuti vamwe akazvitemera uka zvino ko unenge uda kumbotenderera nenguku ida kuenda nakusei tinopedza nguva tida kutowana nguva dzedu totirobva takunoonana mhuri kumba ko pane kutukana tiri kutandara nekugadzirisa nyaya aiwa marume wakasviba iwe nezera rako shora zvaimboda madhara akadai anga afungirwa narobati vai ava ndo vaitodiwa kunge vaine urumbwa zvino urumbwa wacho wakabva waida kuna atezvara vakomana hautauriki atezvara vanototonga ava kusvika zvanaka neurumbwa wavo ivo uchachema nhasi iwe ndokokununurira panguva yawaiitwisa zvese zvazvongosikongosiko handiti vaivepo wakashandisigwa kamushonga naatezva todzungaira kuti ndinoponawo sei ukadzungaira kana ubata mushonga robati tangamiri uyu murume akashata wamunoona uyu amusekerera ari baba ini ndiri munoyowo ndosaka varoi vanozivana murume akashata wamunoona uyu zambomuona kudinura mazino kudaiso akaipa mumwe wangu iyeyo akabata anobata chaizvo unokwete zvekutamba nazvo ukaita zvekutamba chokwadi unobhadhara pasaka naye ngazvipindurira karipo ondogomunyaya handisonyamuwe vemimi pamakauya pano ndakapomunyaya kandakati ende munotora sekubasa bati pane chandakambokuudza ini zvazvo ndakati ndichavataurirawo matare avo sematauriro andakuitawo matare enyu muenzanisi hatidi vanhu vanozvida kuti vasingagoni kupikira matare ndati kwanzizvo nasekuru imi pamakauya pano sekuru pane chavakambotaura pamusoro uyu akanga atsamwa chaizvo chaizvo chokwadi kana pasi apa unopaenda ichokwadi here vachauke hanzi mukatsamwiswa mukangoti zvinobva zvashata zvinoitika mukutsamwa notsamwa nekuti unenge wagumbuka tagara munhu kana kwatsamwa unogona kudafu munhu nebanga saka hongu saka nebanga rawo manje midzi yawo ndoinovaisa nezvinhu saka ruri kutaurwa nasekuru muchidimbu ichokwadi aiwadaira hongu mhani uri munoiwe hongu chero vanhu kwaunogara chaipo vanokuisha iwe iwe handisi kutaura zvinhu zvedambe panapa kai ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuona pano wabva kumba kwako ipapo uchibva wanyatsoti nhasi ndimboenda ikoko ndimbonoona iwe zvino unosvika pano wakafumuka kare wakatofumuka hako kare nekuti unenge wasvikawo mumusha memuroi hauzivi kuti vaina zvowo zvii totitaurirana kuti aiwa ngatidai aiwa ngatidai asi iwewe ka aiwa
kana kwai kuri kunomba kwacho haugumi here ngotuta mishonga yokwepanwe hazviiti zvakana hazviperi zvino misha wese zvawakutadza kurara pamusha pacho uri kupagara sei hanzi muri kupagara seiko pamusha apa zvamakutadza kurara aiwa hana ngaidzikapi tsitsa ngogara unogara pakadaro hai handingagare ndichafambawo uchafambawo watofamba sezvotave kwamuri handiti watofamba uri kuti ndichakusiyai wati wasawira wangu wepedyo nekuti vanhu vanouya ndo vandioda inini vanhu vakaromba ndo masawira angu chaiwo chaiwo ipedyo ndo masawira edu tiri vaviri navo pati ndiro hatimbodi vamwe vese ivava ndo vatinoda ndo vatinodanga ndo masawira epedyo iwai tichipota tichirayirana nawo masawira iwai ndo masawira akanaka kutamba nawa ameno vakauya kwenyu kwedu vanoparadza sekuru asi kwatiri hedu isi tinovada nekuti ndiwo masawira angu chaiwo chaiwo saka ndinotovaudza chokwadi kuti aiwa iwe sawira iwe une mutombo wakaipa sawira iwe wapedza vamwe sawira iwe zvinhu zvako zvawakaisa mumusha zvokushandisa vanhu hongu tozvandiri ndiro changamira muri kurinzwa here chauke hongu tateguru panyaya ndiri kukurukura nezvayo changamire une mubvunzo here waunoda kupa ndisati ndapinda pani pamwe aya apa handina zvino zvadaro musekuru mukufamba kwedu kwatinoita kwematare tinoti vanhu ngavafambe nenzira yakati swatu muri kuona mwana uyu agerapo zvaakuchisangana nazvo mukati meupenyu zviri mukati memanje ekwako usati hongu kwedu zvaakuchisangana nazvo mwana womuupenyu hwako zvamumaoko ako makaiwo ndiwo wakanga uchinotora zvinhu izvozvo kusvika nhasi zvaakushandisa nevana vewakwacha tamboramba hura hatidi kudzungairaka toda kuti ndiite zvakanaka iwe usatsamwa indisati vaya vamboti unotsamwa kapai munhu wacho angaitaurawo nevanodini ndiro changana anotsamwa ndiro tateguru zvinokunwa kukudaidza kudai rudo dai ndakangotsamwa ndiri ndega ndakamutsa mwana undoimba robert anga aripo ndikati ndakangozviona ndikati rekei aite zvekusvika nokuti zvotozviniziraka ndiro changana zvino zvazvinodaiwo mwana uyu nhasi akuita matambudziko matambudziko ake akufambiwa nezvinhu zvaasingazivi kuti zvinobvepi mukati meura wake matambudziko ake andakaona kwaari uyu akuvatiwa haazivi kuti zvaanomuwata zvinyi zvinobvepi pamusha pacho ipapo anenge achipindirwa zuva rega rega nezvinhu izvozvo zvaunozivawo iwe nezvaundiri kutaurawo zvandinoona ini ndo zvinenge zvichionawo mwana iyi mhaka ndekuti ndikwaanogara ini handigariko paakauya handaimuzivawo akauyawo nekwaakabva nako ndoimba murungoona kwaakabva nako kwaakabva nako kwarobert ikoko akandikumbira robert akati batsirai mwana asi handibatsiri mwana ndisina kuudza robert wacho kuti chiri kunetsa pamwana uyu ndeichi neichi neichi mwana ichi unochiziva here mwana ichi unochinzwa here mwana ichi unochinzwa here todairana hongu kwetisi zvandiri kuita ndozvandaimuitawo muri kupanzwa makasakadza mwana asiku nenyaya yekuda kufamba mudzin'anga kwenyiko komuchibatabata mwana akutambudzika uye zvatova nedambudziko rekuti kana kupinda mumba kuti arorwe mwana uye zvinonetsa kuti abate mwana mukati memaoko kudai zvinomunetsa mwana mhaka mukadzi wechikwambo muri kundisa ndara iwe anga usingazivi here matambudziko ari kuitika pamwana wakanga wakanyarira ukati manakika matambudziko ari kuita pamwana ndaimaziva ukabva wati manakizva kwawaimaita sei izvo zviri zvinhu zvako zvekuita kudai so waizviita sei tomboti ndini ndiri kuziva kuti uni ndini ndiri kudaro kana kuti zvinhu zvangu zvinenge zvine zvazviri kuita pamwana uyu ndaimuitawo seini ndingamurapa ndini here kana kuti ndomuendesa kwaasawira kana kuti ndinodei ndogara naye ndogara naye anzani muri ruya
chauke tianzani chauke zvino yakanzi chaukeka asi handiti mutupo ndikutokupedzisira nayo mutupo ndiya chao chao hezve ndinandotopesana zvino zvadaro nhaiwe iwe chauke wati unogara naye mwedzi aiwa ndiri kutaura nemiri emise kumakangwarisei ndiri kutaura naasawira wangu pano indakutumai kunotora sawira nguva yenyaya isati yasvika baye kudzongudza musoro chiyaindauri nasawira wangu zvaita sei ndati wati unogara nani kana ukanga waona kuti mwana uyu zvinhu zviri kuitika pamwana uyu pazvinhu zvangu zviya panofanira kunge pane zvinhu zviri kuitika kuti pane zvandakaita mhaka mwana uyu iwe unoombera kuchikuwa unomuchiombera iwe iwe ndati unoombera kuchikuwa unenge uchiomberi kunenge kwakunogara mungoma kuya chaicho chinonga chiri mberi kwemba ichi ndo chinonzi chikuwa kaicho kana muri mumba menyu chimbobvisai zvechikuwa kana pekugara kana muri mumba menyu munenge muchiombera chii ndobvunza vasekuru chisiyai kwamunoomberera muri nekuti shona inogona kusiyana nenzvimbo kana muri mumba menyu imimi zvanzi nasekuru munenge muchiomberera chii kana ndiri mumba ndinenchiomberera mushonga kuti ite handiti noti vanochichera mushonga unenge uchikumbira kumadzimba ibvapa iwewe kana usada kundinyepera pane une musikanzwa maningi mishonga yako unenge uchiomberera zvakasiyana siyana zvakaipa zvega zvega kuti zviende munoita basa iwe inini ndiri kukuona ende ndinenge ndichikuronda kusvikame handa kwandiri kuenda nhasi ndakudziwa savira wakanaka tikutandara tese vanhu hapana munhu ari kutisa ndati iwewo zvinhu zvako zvaunenge uchiomberera unenge uchizvituma nemabasa ekuita iwe unotadza uchiziva kai unoziva iwe unotadza uchiziva hausi munhu wekuti ndingataure ndichiti Robert handi unombonzwa ndichitaura ndichiti kana wauya nemunhu pano ndichiti amai imimi muri kunzi munorwe asi imimi chipo chekuroya hamuna kuenda kunokumba gwenzi asi makaita zvekudini zvekutemerwa nyora dzekuroya zvino uya anyatsozviita ega ndomene mbuni kutoomberera mushonga yake kutoitumira takatofanana kutotumira chaiko kuti mabasa ayo akashata ngazvifambe zvakadai izvi ngazviite zvakadai uyu mwana unomuomberera unedzinza naye ndopanda kubvunza mwana uyu waunoomberera uyu unedzinza naye here uri kumuomberera mumusha mako uchiti uri kuomberera chii saka uri kumuombererei mwana waunoswera uchiuchirira kudai uchiombera nemishonga yako unomuomberera kuti aite sei mwana akadai mudikidiki akadai haunzwisisi here ini nditoriwo muroyi asi ndinonzwa tsitsi pamwana akadai haunzwiwo tsitsi here saka unenge uchiti uri kuitei vabereki vacho varipo ndoda kuti utsanangure unenge uchiti uri kuitei paunenge uida hapana chauchanyara mwana ndakatomutaura kare zvese zvandikutaura hapana chakabva hapana chakasakaraba zvese zvakachengetedzeka mashoko kubva musi yokutanga ndakataura nanhasi handiri kutaura akachengetedzeka hapana uchanyara pano nekuti tongoda zvinhu zvinongonzi bvu kamwe chete zvopera ndati haunzotsitsi here kuomberera mwana uyu pazvinhu zvako iwe ndotsitsi saka dai wanga uchinzwa tsitsi waimuomberera pazvinhu zvako ende vanenge vachiomberera kuti zvitisiyi naichanga ne asi andatosvika ikoko zvida kutanga adaira ipapo ndozvebvunza rimwe muchiombera kuti zvidii ndati haunzwawo tsitsi here unenge uchimuomberera kuti aite sei mwana inyaya hayo yekuti ini uyu kuomberera uchaiko chaiko ndingati mishonga yangu yandobata uyu kumuombera nsanambudzinza nayo watondipondisa hari papasi ndambokubvunza kuti mwana uyu unomuomberera kuti zviite sei izvo mwana uyu ndiwo mubvunzo wandiri kubvunza pano unomuomberera kuti zviite sei mhaka iwe unochirira mwana asina rudzi newe
woisa mikwenzi yako apa, woisa makona ako apa, uchiomberera, unenge uchiuchira kuti chinyi mumakona ako iwe pamwana asiri wedzinzare kwako, mwana womukwasha. Kumubatsira nerudzi rweutini. Mazwa aurikutaura awayo aunenge uchiumbira ese uchitaura ese ari munzeve dzangu. Unenge uchiumbira chii chaunenge uchitaura. Kana paine mhosva iripo ndiyo nguva yeku aiva vedu vendiregerere ndaizviita nekuti pane mhosva yakati. Mhosva inoripwa, hakuna mhosva isingaripwi pasi pano. Zvino kana iwe wotora makona ako waakuchiuchirira mwana uyu nemamwe ane ngazi waakuita sei nezvimwe? Ndokumbira wangu kundiso kwamuri. Hatidi kundiso tisati tawirirana. Kundiso tiri kuita asi tinotanga taudzana, totanga tawirirana kuti aiwa chirega tipafambise takadai. Nekuti nyaya inenge yazeiwa. Handizvo? Iwe hausi mutorongoka muno. Unotenderwa kuti usununguka. Sezvo ndakupa nguva yekudini? Kana chakambire vachinyepa muti aiwa muri kunyepa. Zvamuri kutaura izvi handizvizivi. Handisati ndambozviita. Munoma musina kumbudikidza. Chirega ndingatidze nyika isi. Kuti ndo zvamunoita. Saka sunungukai. Asi kana mati mamhanyira kukundiso asi muchitaura moreurura handiti kana munhu arikuda kundiso anotanga ake kureurura. Aiwa apa ndakadai, aiwa apa ndakadai, aiwa apa ndakadai. Ndizvozvo. Asi kungomhanya kuti kundiso. Nekuti kwaatodzika kwacho ikoko. Patsika remberi ndo panodzika reshuri. Pakana takanosvitsana ikoko. Mubvunzo wasekuru tuchidzokera ipapo. Saka tatomhanya zvoita tenda kumberi. Vari kuti pamwana wemukwasha muri kurerera chii? Right. Pamwana wemukwasha chakaitika pamukwasha ndinoda kutaura kuti mukwasha takamuronda pfuma. Itati mukwasha anga ine mhosva badzi pamambirire baba. Kutaura zvinhu iyo tichaitaura. Right. Mukwasha anga ine mhosva. Zvanga ine mhosva ndobhandipa vana vaviri. Mukwasha manje. Ava ndo vana vani vako. Saka ndikaona kuti indapuwa vana nemukwasha kuti ava ndo vana vako. Handingasiyi vana kana ndichirapa. Handisirapa pamusha. Kuda kuti vana vairi pamhosva yababa. Aiwa. Mwana aigara nechigari chejeko. Ndopatangotanga kunchitiwo kana pane munhu achakazi. Alright, mwanangu wadimbomira nyaya ndinichakutaurira. Munhu wauri kunyepera hanyepereki. Ndizvozvo. Ine handisi zvikurira. Zvaunoti zveya ndaimbonotora mishonga yangu yeurombo hwako zvikuri. Zvikuri hazvigoni kuona ka. Chero munhu akanyepa anongonyepa asi inini ndinoti kuitapo ndinyepera. Sei pauri kunditaura wandinyepera? Wandinyepera chaizvo. Mira wako wakadaro. Ndatoona kuti nyaya yako iri kuipita. Ini ndini chakubvunza panyaya yangu wakutaura. Inini ndiri kutaura kuti iwewe saka zvanga wakapiwa vana mhosva yababa ava ndo yazoita here iwewe kuti uuchirire makona ako pavana ava vatambudzike varware. Vashai kana anozoroora zuva remangwana. Wongu kwete ndio mubvunzo wandiri kuda badzi tiende pamberi. Hongu. Saini. Zvino iwewe pawaiuchirira vana ava vaida kuti wazoita sei? Ende uyezve waiuchira uchiti ndangokuchira uchiti vana muwanipawo zvakanaka vazukuru vangu. Aiwa kwete. Waiuchira uchiti izvi zvinhu zviri mukati memusha uno ndizvo ngazvishandise vana ava. Vana ava ngavaite jambwa uyezve ngavarware uyezve ngavasangane kana nani anovaroora hapana anovaroora vacharamba vachigara pamusha uno. Chero baba vacho dai vakanga vapedza mhosva yavo vairamba vachigara pamusha wako vachitetereka varipo kana kupinda mudzimba wangu vasingapinde vanavo. Nezvawaiwaita iwewe nemaoko ako hongu kana kwete. Aiwa kutandara. Tandara hamuna asavira ngwa. Tandara kunonakira
unorambisa Hiro tate. Kuisi kana tatoya kati toda kutotandara zvichonzwa nyaya. Zvadaro Hombarume. Ukanga iwewe uri mukati memba yako yechivatiro. Ndizvo. Uri mukati mechivatiro imomo. Ungatadza iwewe kunge uchitaura kuti sekuru, inini pamidzi yangu yandinotekaiza, pamishonga yangu yandinotekaiza, ndichimisa ndakadai ndichizomisa yakadai. Imwe yacho mwana uyu handina kuenda kunomubata rabukesi. Rabukesi unoizwa? Unoizwa? Handina kumubata rabukesi sekuru. Asi midzi yako iwewe ndio inokutuma kuti iwe umushandise pamwe chete nezvinhu zvako kudai. Uyu pachilimbo atori mudzimai wako. Hongu kana kwete? Zvinhu zvavanongo chimudza handisi. Hongu kana kwete? Ungati? Apa hapana kuti sababa mwana. Tiri tosinga ndakuza kuti unondoka tatese. Hiro Ikoedza tatese hapana kumanya. Ndiri kuenda. Zokorora mvunzo tate guru. Iwadi uzongo. Zokoro dzaiwe. Kwa utende kuti mati. Aiwa pakanaka Changamire. Kwanzi nasekuru pamishonga yenyu muri mukati memba yenyu yechivatiro yemubhedhu. Mishonga yenyu iyi inokuitai kuti mushandise mwana uyu. Muchidimbu mwana uyu atori mudzimai wenyu. Hongu kwete. Kwete kuti wakamubata rabukesi. Kwete kuti makarepa mwana. Izvo ndezvemidzi yako izvo. Utori nemukadzi wako ipapa usho arapa. Nenda uri kumushaya. Maka ukamushaya mwoyo wako waiwa unzwe zvakanaka. Nekuti unonga uzwa kuti nyama dzangu hadzichaite zvakanaka. Pekuchafambidzana navo paya pasisina. Ngatipindurane tichienda mberi. Hongu kwete Changamire. Ndati ane imani. Ane mubobobo. Kwanzi chauke mune mubobobo. Hongu kwete. Usabata bata mwana. Mauya kuzodzikinurwa. Saka chokwadi chinokununura. Saka hongu kana kwete kuti mune mubobobo? Hongu kwete. Ndati hongu kwete pano. Midzi yenyu. Usaite kungezini ndikuita dambe neveka. Ine handisi kuita dambe newe. Sekura havasi kutamba newe. Sununguka. Ini ndofana kufara newe. Ini ndikufarawo newe. Handizvo. Kana mukubatsirana kwedu hatifani kubatsirana tichitukana. Hatifani kubatsirana tichizopikirana. Kuti saka ndichazodai. Mumoti saka ndichazodai. Ende mhinduro dzekutaura kwaita sekuru hongu kana kwete. Saka kana pamunenge manyeberwa munoti kwete, kwete kungoti hongu. Zvimwe munozoti madzokera kumasvingo munoti ndaimbunyikidzwa. Zvimwe ndaingobvuma kuti nyaya iendere mberi. Handidaro. Saka reva kaugota aiwa handisi kunyeperwa. Ndizvo. Uri kunyeperwa here? Handinyeperwa nekuti handi mazvona. Ndosaka tichiti matare pavanenga. Ndida kumbobvunza mwana wenyu muzukuru. Iwo adzimai venyiva. Agara ari mukati wenyuzvo. Naye mwanangu. Pandakakutaurira paya ndichiti ndinoda sekuru vako nevabereki vako. Ndine mubvunzo nasekuru wako yandisingakwanisi kukuturira yandichazotura kana sekuru wako wauya. Wakuinzwa nase? Hatuwe makuinzwa nase? Hongu Changamire. Handikwanisi kunyeya munhu asipo. Hongu. Ndinokwanisa kutaura munhu aripo achizvidaira nemuromo wanu. Makani kuti ndikariturira kune mumwe munhu rinosvika nepasipo. Handizvo? Ndiro. Pamwe indati aiwa urombo hwaka usati wadya mumba. Aiwa urombo hwakwanzi wakagaya vanhu vese vaya vakafandiwa vakachikana. Handizvo? Saka ndakakumirira Hombarume. Ndikati uchasvika ndakamirira ndikaona kuti pamwe muchauya mese ndione wasvika uri wega ndikati munogarire pano. Tamangai makaenda munotora chinyi? Mutange makwana. Mubatanise zvamaiita makare. Handizvo? Asi manje ava vaviri havana kuziva kuti kubatana kwacho. Iwe une maitiro akaunoita akashata. Havana kuziva kuti une mwoyo utsinye. Havana kuziva kuti uri kuvafungira pese zvakaipa. Vakati paukama, asi paukama pacho naivo vane mhosva. Naivo vane mhosva. Ndoda kuziva kuti mwana uyu aine makore maseri
aitsvagei kumba kwako. Iwewe wakasimuka kubva kumba kwako ukaenda mumusha mababa ukanosvika wataurira kuti Jeredzwa yangu yehanzvadzi yangu yamunogara nayo ndinoida ndipei. Vakati havana. Iwe ukabva wataura kuti ndoda mwana musikana vekuti ndigare naye afanobatira Jeredzwa ripi iroro. Kana achinge azoroorwa ndozotora gwatirani rangu. Ukapihwa mwana musikana mukuru ukaramba ukati ndoda mhandara, mwana uyu ndo wandinoda achiri mudiki. Wakamutora aine makore 9 achipinda gwaro rechitatu kubva mukuzvarwa makore gwaro rechitatu iri. Ndakatora zvani makore 8 years. Ndo masere. Ari mugwaro rechingani? Rechitatu. Kumabharabhadzo. Iwe wakanga waenda kunobatsira mwana. Ini ndida kubvunza kuti mutemo uwowo nemutemo weZimbabwe uno unoti nhai sekuru. Ndakanga ndatumwa namai. Namai? Iwewe mai vako vakura zvakadii? Ndo vamwe vavo. Ndati vakura zvakaita sei? Havachafambi. Iwewe une zera ripi iwe? Mune makore mangani? Ndiri wa 1973. Mane 50 makumi mashanu nemairi. Saka zvingagoneka here iwe kuti watumwa naamai wako iwewe kuti enda unotora mwana abatirwe pfuma yemukwasha achine makore 9 aya ekuberekwa, ari mugwaro rechitatu kupinda fundo yake, zviri kureva kuti mwana uyu anga achiri kuda rudo naamai nababa wake, asi akarushaya. Iwe waenda kunobvunza pfuma kumukwasha Jeredzwa ukati chindipai mhandara. Mhandara ukaipiwa ine makore 9 ukatanga kugara nemhandara iyoyo kusvika waishandisa mishonga yako yese yatiri kukurukura pari nhasi. Ndoda kubvunza kuti mutemo wekwenyu kumushande kupi? Kwani? Kwamaranda. Sabhuku yeko ndiani? Bonda. Komambo yeko? Aiva kuzvindakauta kumabhuraza. Aiva mutasa. Zvavanga variko vese ava ndo matongero avanoita here kuti kana mukwasha aine Jeredzwa mukati memusha wevanhu anonobatsira kamwana kadiki kane makore 9 mhandara mumusha kwaana sekuru. Chete sezvinhu zvandakangotuma wandizive kuti Aiwa, pamwe wacho unotowanyepera. Ndava nekuti iwe wakatora mwana. Iwe wakatora mwana kaiwewe nechinangwa chako. Zvine iwe mina ndichavabvunza. Iwe wakatora mwana nechinangwa chako zveiwe. Nekuti nhasi kana taakuzozviona nezvauri kumuitisa mwana une mushonga yako. Wakatora mwana une chinangwa chako chauda kuita. Ngenyi iwe wakazoramba anga akura. Alright. Tomboti iwe wada kuda mwana. Ngenyi wakaramba akura. Handina kuramba. Wakaramba. Kune vachapindura. Mira. Ndichiri kutaura neni. Iva vandichavabvunza ivavo. Ndizvo. Zvapera kudaro iwe. Ndati inini mutemo wekwaani unotendera kuti mwana ane makore 9 anonobatirwa Jeredzwa yababa wake pakuda kuroorwa kwaamai. Ipapo ndo pandisingazini kuti ndakaita zvokutumwa namai. Wakaita zvokutumwa namai? Uri sani iwe uchienda iko? Alright, mubobvisa amai. Imimi semurume mukuru muchitumwa zvakadaro naamai. Makati chii? Muri baba kai? Mune vana kai? Muri kai? Wenyuwo kwakubvawo mumwe munhu uko kwakuuya kuvana venyu yachauke. Ndauya kuzotora vana venyu anatezana venyu. Ndauya kuzotora vana venyu nditsanoka. Ndauya kuzotora vana venyu kuti imimi hamuna kupedza kuroora. Imba kapedza kuroora here? Mirai vakapedza kuroora. Saka tsano venyu vakauya vachiti vada kutora mwana wenyu, mwana mudiki musikana, munomupa here? Haisi yematare kana kuti svikiro ripane matare. Inyaya yetsika nemagariro. Ndozviri kubvunzwa nasekuru. Wenyu mwanasikana munomupa tsano here kuti tora kwandina kupedza kuroora?
Saka iwe wakawana simba siri kumutora mwana ane makore masere. Achiri muchigwaro rechitatu. Ndo vakakupai ndizvozvo ndo vakakupai asi tiri kuti matumwa naamai venyu vamuri kutaura sei makawana simba rekunotora mwanasikana imi matumwa mamuna kuzviona here kuti amai zvamandituma hazviiti nekuti makanga mine chinangwa ndo zvakutaura handiti ndiri kutaura kuti iwe wanga uine chinangwa chako amai vako kana vakakutuma kana vasina iwe wanga uine chinangwa chako chekuti zvinhu zvako zvifambe ushandise mwana mhandara mwana wemukwasha mwana wemukwasha kushandisa zvinhu zvakapusa kudai so kumwana wemukwasha ende handisati ndanzwa mutemo wenyika ino uchitaura kuti baba wemwana kana kwatezvara kuine cheredzwa unobatirwa mwana musikana. Mitemo ipi yakadzikwa nani papi gwaro racho ndiripi ndirionewo ndirizive nekuti gwaro iroro ndiri kwenyu kumasvingo kumasvingo kwacho ndinokuziva madzimambo madzisabhuku hakuna mitemo yekumasvingo yandisingazivi. Kana iri yamambo chauke yamambo mutasa wacho wamataura ive mataura kuti mambo mutasa ndo zvavanotaura kuti isusu kana tisina kupedza kuroorerwa endai munotora vanasikana munotaura tichinyora pasi ndizvo here. Saka ichokwadi kachikutaura nachangamiri kuti makanotora mwanasikana mhandara nekuti maida kumushandisa pazvinhu zvenyu. Mapedza changa. Tingasuri chinyebera kuti imeregerai kuchema imi kwamaiendesa mwana maiti muri kuendesa mwana kutweni. Nhasi makuchemei pamaiendesa mwana ane makore masere muchisara muchidya sadza muchiguta maiti mwana ari kuenda kupi. Apa ndimi makatakura mwedzi mupfumbamwe makarwadziwa megata atisiko imi mukakupa hanzva dzenyu manga muri pamwe chete nekuronda kwahanzva dzenyu. Nhasi mwana uyu anokutarisa ise nemanenja amakaita iwayo mamuri pamwe chete nehanzva dzenyu kuti aiwa iwe tora zvinhu zvedu zviite tora mwana wemukwasha unoshandisa yei makabvuma sei tomboti baba munhu wemurume imi munhu wemukadzi makatakura mwedzi mupfumbamwe ndimi munonzi mune jengambereko kuvadzimu yekuchengeta vana nekuvhumamira vana makasiya sei mwana achienda nezera iroro iri pamuri sekuru vakauya zvishuwa vachiti ndatumwa kumba uko kuti unobvunza mukwambo mukwasha pfuma baba vakavapindura kuti sekuru maita mauya henyu asi izvizvo handina chendinacho asi pakutanga kutsanangurana kwavakaita handinya kuziva kuti vakatsanangurana sei asi tanga kuzwa kuti baba vakuchitaura kuti havana mai sekuru vati ndatumwa pfuma saka nini munozvati ndandisi kushanda ndiri pano saka ndina ndafunga kuti pane mukoma uyu wanga akura anga atova nemukomana wake anga akutozikamwa kuti unoda kuya kuzorora muna ndichazendi kuti ndidhisemba munasvika zvikanzi sekuru inini nemwanasikana mhandara iri pano yakuda kuenda kunoroorwa kana pavachakuya kuzotibvisira pfuma tozodini tozokupai sekuru ndopavakapinda kuti aiwa uyozve uyo kana kuti ndipa mwana mudoko unokura achiziva nezvekupi zvenyika kuti ajairire ndizotaurai kuti ajairire nezvekunyika kuzoti kana akanga akazoti tikamutora kuzoti ave uko haazozivi nezvakozvo ndozvamafunga zvakanaka saka isuwo ine nhangwa samai handira kuzoza kuti sekuru zvavari kutora zvavapanana mwana namukwasha sekuru vane chinangwa chavo nangoti aiwa zvinhu zvakanaka mwana akaroorwa iwo ndibvisirawo pfuma yangu kuti ivhare muromo kuna namai. Mwana upi? Iyeyu musikana. Muombewe. Mazanganisa nyaya. Sekuru pavakauya vakanzitorai mirai uyu muombe aroorwe. Mozotora pfuma yenyu ipapo. Sekuru vakati chii? Vakati aiwa ndoda mwana anokura achiziva kujairira nezvenjira. Imimi samai vakati chii? Ini vakati kuronga kwa baba. Pindurai mvunza.
makabvumirana nazo kuti torai mwana wangu ane makore masere muende naye. Ipapo takangoti sekuronga kwavaita nababa, asi mwana sekuru havana kudini, ndopa vakangozotora mwana wakadini vakaenda naye. Vaenda naye ini vanangozosara nafunga kuti asi mwana ungasvika here kukurira ikoko kusvika arohwe achingova ikoko. Inini ndakudini, inini ndakutevera mwana. Ende pamba nekuti ndida kunomutora safuti mabhethi ngati ndakutevera mwana. Inini kuti mwana akure kubvira kusvika kunge semunhu ndakangoti semunhu waripira ngozi kuti mwana wengozi waisirwa ikoko achadzokere kumusha kwake. Ini ndakuenda kotora mwana ndibva ndataura baba kati ndakuenda kunotora mwana ndibva ndamutoresa mabhethi. Baba kati iwe waona zvichiita here kuti uende kotora mwana? Ndikati ndoenda kotora mwana ndichimutoresa mabhethi. Ende mwana iwo chiro sekuru achizviziva kuti ichipanda chavo chavakapiwa kuti kana mwana azoroorwa uchavaripira fomu yavo. Ndibva ndasvika ndikataura namai. Mai makazoona muzukuru wauya? Ndakazoona sekuru wauya vachiti kwasi mavatuma kuti vatevere pfuma. Mai vakanditi inini handina kutuma munhu kuti ngaende kutevera pfuma. Inaingoziva kuti mukwasha uchafunga kuti ndakasira pakati. Mirai papo. Hanzvadzi yenyu ichitaura yati imimi munozviziva kuti amai venyu vakavatuma. Vabvunzira. Bvunzanai muri tu. Ndizvo zvavataura. Bvunzanai kuti ari kunyeba ndiani ava vakunzvenganya asisi handimosisa. Handimawa kuchi mwana musikana vaviri. Ndoda kuchitaura chokwadi. Ava ndiye mukuru. Kuno umwe musisi wangu andoteverana nawo. Ava vane vakadzi vaviri ava. Handimosisa. Ava vakaroorwa zvikasarira. Umwe anotevera ava hanga asina kuroorwa. Handimosisa. Mai vakandituma vakati mwanangu enda kumukwasha unopiwa pfuma yangu. Ndinofanisira kudya pfuma yangu. Kana asina pfuma ngachikutaridza vana nokuti kana vakange awanikwa ndiwo nditi ndiyo chipanda chake. Saka vakandiratidza munun'una wavo umwe ari kuHarare. Handiti ari kuno kuHarare. Ava ndobva ndatadzwa upi uyu ndiye akanga ari pamba. Uyu ndiye ndakaenda naye kumba ini. Asi hamuna kuramba mukuru sekutaura kwavaita. Hana kurangwa vose vanga vachingori vani vangu vari vaviri. Asi hamuna kuramba mukuru here muchindoda uyu mhandara. Handina kuramba mukuru. Moshona ndotaura. Vana vandakapiwa vari vangani? Vari 2. One akanga ari kuno kuHarare. Uyu ndiye akanga ari pamba. Anga ari kuenda kuchikoro asi ari kuHarare. Ndakaona ari pamba. Saka dai vakanga varipo vese mai vatora vese. Dai ndakaenda navo vose. Anga ari mazera mangani? Anga ari mazera api vana vavira? Uyu anga ari pamberi peuyu noti uyu mukuru. Taurai mazera asina kuzwa. Angani makore mangani? Angani? grade 3. Avanga vachida kupiwa wacho ndi asiye mukuru umwe sisi wangu inini ndo vakaramba. Isusu inini newetakatapiwa ndisusu tanga takaendeswa tiri 2. Saka uye anozokwanisa kudini kuenda nekuti ivo vakangoti vauya senhasi indo vanatodaidzwa kuchikoro havanorara havanoita se ovauya vachingonditora uye anga ari kuchikoro umwe wacho anozokwanisa kuenda asi vaingoti ndakangobatira 40. Ini panangada kuti pajeke ndadanyanzwa kuti makatumwa kana kuti hamuna. Hanzvadzi yenyu yati yakaenda ikanovhunza amai vakati kwete. Imi muri kuti amai vakandituma. Musasunge makumbo, musasunge da. Bvunzai Mukwasha. Mukwasha hanzi tikubvunzei. Pakatumwa Mukwasha. Iwe kaone vana vese vangu wapati zvaravakwawa iwe. Chokwadi. Iwe ndida kubva nda kubvisa ndebviso dzidzi. Adzishandi ndebvisa kwedu. Ungaendesa vana vaviri chokwadi kumunhu akashata kudai. Right. Regai nditaure ndichiti masvikiro akaita sekuru wakangosvika zvechivhundu chibva watoti kumashuro kune hondo yanga ichida kuuya pano. Saka inini ndadziwa hondo yekuti murume uyu ndakagara naye achindidzidzisa kubva grade 1 kusvika grade 7. Saka prazi murume uyu ndinoziva kuti haadi zvekuta zvenoizi. Saka regai ndinotanga kotaura naye ini. Ndataura naye ini kana azoramba
hondo yozodini Yozotevera. yozotevera. Right. Inchibva ndati sekuru zvinoitwa zvehondo ere zvekuroorwa izvi. Pfungwa dzangu dzibva dzangotendera nguva iyoyo ndikati no sekuru. Iye musikana manzi ari kutsanangurwa namai wacho yange atova mhandara wani mwana ndewawa ndiwawe ivava ndiye musikana mukuru. Chibva ndati sekuru kana kwaita hondoko saka mamati ndiite sei? Zvikanzi inini ndatotumwa kuti kana asina cheche mumaoko nhasi nokuti mangwani ndoda kutopinda vakatoti nhasi ndoda kutopinda pai mubhazi kutodzokera nemwana iyeyo. Ndibva zvibva zvangonditendedza musoro kuti no sekuru inini ndozva kuti nyaya yekuroora haiti zvehondo, asi kana mauya maita hondo maitire maita kuti nhasi unoda kutodzokera ndinoita sei? Kasi ndanzi unopuwa mwana mwana ndanzi nehondo iri kumashure unonopuwa chi Mwana. kana asina hondo iri kumashure ndiye zvinhu zvake. ini chibva ndati zvakanaka sekuru, kana kwanzi munopuhwa mwana mhandara inoda kutoenda muna December iyi muna Zvita mukomana wacho takutomuziva dini torai henyu mhandara iyi muende nayo. Iwe wanga wabvunza here kuti hondo iri kuuya kumashure ngeipi? Hondo yakanga iri kune ndiyo yaari kutaura pakuti wakanga agara dare ravo nehama dzavo uko, kureva kuti wanga wagara dare ravo nehama dzavo vachibva kutaura kuti enda ubvunze kana asina kukupa tozoenda takadini isisu takawanda tonoona zvatinoita. Kana asina kukupa nevana ekuzobatira roora. Right. Iwewo semurume ane pfungwa 5 dzinoshanda idzi, waiti vana vako vese vari vaviri ava vari kuenda kwari kuzobata ripi? Makamupa vakadzi ka makamupa vakadzi maitira zvakaita ipapo sekuru ndosaka zvichinzi kusaziva kufa nokuda kwokuti ndakangozvirerutsoti kuti pazove hondo panapa ndozozvidii. makangomazvitarisawo here kumashure kwacho kuti mwana watiri kupereka uyo ane makore 9 mumashure medu mune mabhurakwacha? Takanga tisina kuzviona mugoko ipapo kuti pane makutondiita mbuya sorry sekuru. ndati makanga mazviona here kuti mwana uyu mamumbunyikiza pakodzero dzake? Makanga mazvionawo here mese muri vatatu kuti mumashure medu umo mune mutemo wenyika ino zvaunoreva? Ipapo pakabvira kutoresvika handina kuzombozvicherechedza. Sekuru makanga mazviona here kuti mumashure mezvinhu zvenyu izvi zvisinei nemishonga iyi makanga mazvionawo here kuti mutemo wenyika yedu isusu une zvaunoreva, une zvaunoda, une zvausingadi? Ndakanga ndazviona. Mukazviona kuti zvinofamba sei? Kuzviona kuti zvofamba sei inyaya yekuti vakangozotora mwana asina kugara. Ndida kunzwa kuti manga mazviona, handiti makatora mwana, ndikati manga mazvionawo here nekuzvifunga imimi mega kuti zvinhu izvi ndiri kuzviita nekuda kwechikonzero changu, asi pamutemo wenyika ino une magwaro awo aunoreva pavabereki nevehukama. Makanga mazvionawo here kuti mangwana zvinounza chii? Ndanga ndazviona. Makanga mazviona kuti zvinounza chii? Ndanga ndazviona kuti mangwana zvichaunza ruvengo. Rwei nani? Ini nemukwasha. Imi nemukwasha? Haivi ndinotoona kuti mune rima riri musoro menyu. Ndati mwana kana aine makore anokwana kuita 9 aine 8 years mobva manomubatira imimi muchimubvisa mumaoko mevabereki wavo kuti vechiuya hakuna iwe wakunoita zvakati uri kumusha kwedu uku uchibatira izvi. Mutemo wenyika ino munomuzivawo here kuti unozvida kana haudi? Hauzvidi. Saka imi makaita zvinhu zvamaiziva kuti mutemo wenyika hauzvidi. Makanga matora mutemo mukaisa mumaoko menyu, mwana aine zera iroro kumutora nenzira yakadaro kuti zviite sei? Nekuti vabereki mese muri vatatu mune mhosva. Iwe une yako iyi inoda chivanhu iyi, imwe yacho haidi chivanhu iyi. Natsokutaura chokwadi chaizvo. muri kupanzwa here chauke? Imhosva yakapara iyi. Mwana anga achine kodzero yekugara nevabereki vake, ende vakamutora uchimumbunyikiza
ukambonyengedza kodzero yake zvisingadiwi panyika pano nemitemo yenyika ino, zvisingadiwe nehurumende. inini iwe uri murapi kaiwe? Handi wati uri murapi? Ndisi murapi. Wati uri murapi kaiwe? Wataura kuti uri murapi mu? Ndataura kuti murapi hwangu ndikuti ndati uri murapi. Kana ukarapa munhu gumbo kana nzeve chaiyo. ndiri murapi. Wati uri murapi kaiwe? Unorapa nei? Wakatenderwa here iwe kurapa? Handina. Hauna? Imwe mhosva yechingani? Yechitatu. Yechitatu? Unogorapa sei iwe vanhu vachinyepera kuti ndinorapa ndinorapa iwe uri murombi vakuti ndinorapa pamusoro pezvekuti watogona watozvitaura futi vagona futi watozvitaura uchizvisungirira kugara tendeuka kumashure kwako utarise vanonzi varapi tarisai macertificate ari mudengayo. kana ndikakunongedza kuti wakaromba kana ndikakunongedza kuti uri muroi inini hausvike neni kureni hausvike neni kuri zvino iwewe urapi hwako huri panyi imi hwenyu huri pani unorapa unoti nenenenenjirapa munhu dinyi mudumbu make ndemutara pejeko zvawanga mutaurira iwe uchimuudza kuti mwana hafi akapona kana mwana asina kudzoka kuno ngaadzoke kuno ngoda kuti adzoka itese aenderere mberi nekushandiswa nezvinhu zvako zvino mwana akapinda mumango mango nekuti mwana uyu haana chakakutadzira nyange vabereki varivo vakatadza asi vana havapindi pamhosva dzevabereki ndo patiri kutaura kuti mutemo wenyika unopindira ipo pai kana iwe pfungwa dzako shangu nekuti ndakati handina kumufura njere ndasvika pano nguva dzekunze koedza ndakagara mukati mevatarani ndichitaura nezvako kuti ndakambomirira ndakambofunzawo kuti pfungwa dzako idzi dzanga dzakangotarisa patunhu twako badzi vechiti tinoshandai mumwe musi tunofumuka mumwe musi tinofumuka ndiro changamira tukakusungirira saizvi ezvi tiri kutaura kuti pano nemhosva dzakati kuti wakatora mwana mukati memaoko nekubvuta kwako iwe mukawirirana navabereki asi mwana asingadi nekuti kaive kamwana kadiki konobatira kuroora kwababa zvavaikaitisa ikoko hatikazivi kuti waikaitisei kamwana ikako kusvika kakure kusvika mai vacho vazombokatora kusvika akurwara kusvika iwe wanyatsoburitsa muromo wekuti mukasandidzosera mwana iye haponi. hongu changamire zvigodii waida badzi kuti urambe uchimushandisa nezvinhu zvako wakagara naiwe uchimuita mukadzi akanyatsogara uchimuona kuti kadzimai kangu kechidiki kawakatora kaine makore madiki diki nhasi vanga watokayarutsa asi chitarisa manje vakuru vanotaura kuti chisi hachieri musi wacharimwe asi chinoera uyezvo munhu chero akaita mimba yake apa inoda kuzvagwa mwana uri kubanzwa chitarisa nyaya yakuzobuda nhasi yakaitika mwana akagara apa aine makore mangani masere madiki diki ekuti kanga kasvikapo ezvamusikana mombe uri kubanzwa amusikana mombe uyu zvichireva kuti dare irori rakanga rakabatwa newe ririmo mukati memaoko ako asi ndozvarangoita izvo wazvoroona zvaraita vana vemazuva ano chero mukavambunyikidza chero mukavaita sei mazuva ano vanayo mazuva ano vakushereketa mungafunga kuti kwaigara ikoko angazive kuti kuna robati angazive kuti kune mutoro wenhau ari kuno kudhuna iye achigara kumasviko akaona nepai akaona nepai akazoona sei kuti kuna robert vana vemazuva ano ndo vana vemazuva vakashandisa chimberengeri chavo vakaona robert vakati munhu uyo anobatsira vanhu vakawanda rega ndiende kwaari ndinomubvunza ndakubvunza nobvunzwawo kuti ndoda kubatsirwawo ndiende sekunobatsirwa mukuuya kuno ndo mukuona matare kuti aya omai anodawo vanhu vacho varipo bvo zvese pachena nekuti mwana uyo hongu kumubatsira ndaimubatsira asi ndaingonzwa moyo wangu uchinditaura rega ndimbodaidza imimi mese muri vatatu kuti munzi pari kundinetsa ndati muri kubaziva here kuti makapara mhosva hombe wakaita chipini chako chikuru ndati muri kuchiziva here kuti wakaita chipini chikuru mumusha wemukwasha kwanzi muri kuziva here kuti makaita chipini mumusha memukwasha chikuru
dairisai zvinozvika hongu changamiri. Uchamudini mukwasha uyu wawakashandisira mwana wake, wawakadikitira mwana wake nezvinhu zvako, wawakaitira zvese izvi, uchaita sei nemukwasha izvo? Asina kubhadhira, asina kupedza kuroora. Handichamuripa. Unomuripa sei? Ndichamupa mombe. Mombe ichi? Changamiri. Ndei mombe? Changamiri. Ndokutinya cheko. Ndikubvunza kuti ndei. Mirai. Ko iye mwana wakachikora kodzero dzake. Ndo zvandiri kumubvunza kuti mombe ndei iwe uyaona kupa. Mkwasha. Ko wa mwana wakachikora kodzero dzake mwana wakasakadza izvi zvikamutanga nematana. Uchaita sei nemwana uyu? Wotora wako mwana futi unopa mukwasha. Mwana wakasununguka bvunza sekuru wako. Wabvunze sekuru wako. Muchatora mwana wenyu here kupa baba sematorera makauya muchindiita? Nando baba. Asi baba wako havana hurika, uye zvotiri kuti mutemo wenyika unahutendera izvozvo. Bvunza sekuru wako kuti ndichapona nei, ndichaita sei muupenyu. Bvunza zvese zviri pakati pemwe nokuti ndongo yacho. Ndichapona nei sekuru? Pana sekuru vachati. Aiwa, iwe daira pako. Ini pangu paita sei ndindakapa mushonga wacho. Nekuti imimi maiti mwana ukasadzoka kwandiri haupori. Handiti? Saka mwana ati sekuru ndadzoka kwamuri chindiporesai. Kumwana kudzoka kwa ndichita kuti kudzoka kwauri haupori. Ndakati uyai timbozamawo. Handina kuti kudzoka. Muzame chii muchiziva zvamakaita pamwana? Maida uzame. Panze pekungokika mukakiya munongokinura. Saka makatadza nei kuti mukwasha uya kana kuti mwana ngauye ndikinure pazvinhu zvangu zvandakaita, asi sekuru vari kuti mwana auya muri kutowedzera. Saka mwana ari kuti sekuru muchandiporesa here? Muchandiporesa nei sekuru? Kubata kwenyu kwamakaita muchindishandisa. Ndombozviudiwa nemwana chi. Ndosaka daresa takagarira panapa ndo mhinduro yari kuda mwana. Kutomirira kwanga kwaenda homwe yaChangamiri kwamhiri kwayanga endawo yakaanira zvainga ichiita. Handi masvika panapa kuseni. Takaimirira mubvunzo wabvunzwa nemwana ndo watakagarira munhu. Mubvunzo wabvunzwa nemwana ndo waakanditsvagireni. Mukoma ndaane dambudziko ndingabatsirike sei? Nhasi mauya imimi makambotaura shoko rekuti dzoserai mwana kwandiri nekuti mukasandipa hapone. Mwana ati sekuru ndaneta chindiponesai. Mozviita sei? Kana musingakwanisi taurai sekuru handikwanisi nekuti ndinogona kukiya chiti. Kana muchikwanisa aiwa sekuru zvandauya regai ndiite 2 kana 3 muzukuru apone. Haini hapana chandikukwanisa kwaariwo. Zvandakaitavo handigoni kuzvisunungura. Ndinoita kuti zvinhu zvandaichera ndichishandisawo. Zvazviri zvongosunga upenyu hwemwana chete. Asi kusunungura hazvikwanisiki. Unoreva kuti ukagadzira munhu hauzivi mushonga wekusunungura? Handikuzivi. Hauzivi, unoziva kugadzira chete. Wokuitira munhu. Saka mwana ada kusunungurwa uzvo. Mati ofawo here akadai? Hanza handigoni Changamiri. Handigoni Changamiri munganibatsira. Nhata handigoni. Mai vemwana muri kuti nezvekupindirwa nehanzvazii? Zvakarema. Asingazori ndozvavari. Amai musanyepe. Musanyepe. Hamuzivi dambudziko riri pamwana wenyu? Hamuzivi kuti riri kubva kupi? Tariziva kuti rinobva kuna. Saka muda kutonzvenga muchiti chi? Chakarema. Dambudziko riri pamwana munoriziva. Dambudziko kuri kubva dambudziko remwana munokuziva. Sekuru achiti handishakwanisi kutunura mwana. Saka ndaukumbira rubatsiro kunani. Ndatimbobvunzaiwo kune hanzvadzi yenyu. Semubereka akashandisirwa mwana wake. Waizviitirei hanzvadzi? Maizviitirei sekuru muchishandisawo mwana. Ndashandisa mushonga mwechitiwo kurapa. Muchirapa mwana usikana uyu kana kuti vamwe vanhu? Takudzokera patatanga dare.
maishandisa mwana wayo mchiti kurapa vachauki maishandisa mwana sikana akagara apa muchiti kurapa dare ritange futi ingara kutotanga mati imimi maishandisa mishonga yenyu muchirapa mwana sikana aiyo ndasingashandisa ndichirapa mwana sikana ndaishandisawo ndichingombererawo kuti zvinhu zveiko utsinyeka maiomberera kuti kudii achauke munoziva zvamaiomberera udzai mwana taurirai chokwadi muchiti kudii utsinye uhu tauraika utsinye wacho ndichiti mugwasha ari kundipa pfuma saka usadzungaire iwewe haadi kupa pfuma ndati utsinye wacho waiti kudii haisi nyaya yemugwasha yepfuma chete mukadzi wakuko waiombera uchiti chii achauke zvamaita munozviziva taurai mwana asunungurwe handi mati muda kundiso ndaiombera wechingoti ndibatsire Mwari iwewe unondiitira zvakanaka iwewe ndimwari here wawaomberera pamakona ako ndimwari chete ana Mwari vakasiyana changamiri handidi kunzwa zvamwari usamboisako muromo wako Mwari ndaingoti ndibatsirewo mudzimai wangu mudzimai kuti aite sei maiombero kuti ndibatsire kumudzimai wangu kuti zviite sei tivagare zvakanaka pamusha vagare zvakanaka pamusha kuti zvigare zvakanaka ndo zvavaita kuti zvigare zvakanaka mwana achivatiwa kudai mudumbu make mune chinhu chinosanga chii chawakaisa mudumbu remwana chii chiri mudumbu remwana chawakaisa mudumbu remwana chandakaisa mudumbu remwana handizivo kuti chii chiri mudumbu makewo mishonga yako haikutaurire kuti chii chirimo iwe unongoziva badzi kuibata badzi mishonga yako iyoyo hauzozivi kuti waisa chii pamunhu abva uchaona nzira yekumusunungura nayo ukaona benzi rinogadzira munhu ini chai ndikagadzira munhu pano akadzoka akati sekururegerero ndinosunungura wani iwe yako mishonga yakaita sei yekunzi chero ana anogadzirwa pasi pano peZimbabwe inosunungurwa chero rukawo chairwo runosunungurwa iwe mishonga yako yakaita sei kuramba kuoma mwoyo kusada kumusunungura ndechigure asi iwe uchizviziva ndechigure kuramba kuoma mwoyo kuti mukadzi wangu angaenda zvokwadi mudzimai wangu kati ndingamusunungura chokwadi pazvinhu zvese zvandakaita izvo wakachiwei pamwana akadai kubva kakadai kari kamwana kadai wakachiwei apa kuita chipini chemwana wemukwasha futi hauna madzikoma here hauna vaningina hamuna venyu vana ukati vane vanzvadzi ndio vanoita vana vemumwe mutupo wemukwasha ko wakadii kushandisa vako urombo wako uchiziva kuti wakatora wega wakadii kushandisa vana vako iwe pane kushandisa mwana wemukwasha chipini chakadai yanga isingazonyatsoshanda mishonga yacho mukatora venyu kunyange zvisingaite futi nekuti munenge muchityora kuti kodzero dzemwana wenyu asi mishonga wacho unoshanda kuvana vasiri venyu vevakwasha vanoshanda vana vose vese vanoita saka pane vana vako here vakaita tibva vamwe vabatsirwa vese tibva tangokuramba tichitoita matare nokuti mangwana toda kutoomberwa newo unoda kuomberwoka hapana vako koko vana vevakwasha vangane vamwe akaita izvozvo vanovakwasha ndiwo ndiye cheto asikana asi vairamba kubva kwenzi gogo kutanga ndiri form 2 wairamba sekuru vachiti handiroi mwana wemukwasha inini handizvizivi kuendeswa ndichienda ndichidzoka ndichizotaura nawo sekuru wairamba wachishoropodza baba wangu ava wairamba ukati handina chandinoziva manheru egega ndisingarari ndichiona tuvanhu twakatsakara tuchipinda nomaevhens ndichivaudza wachiti zvidusve kwenzi zvidushwana menoshona yavo yawaitaura nawo wairamba ndakanetseka nguva hombe nguva refu sekuru wachiramba sekuru wachiti handizvizivi
Vabvunze. Abvunza kana kuenda kumbomoma. Sekuru sei maindirambira ndichitaura nemi. Sekuru sei maindirambira ndichitaura nemi Musasune matare sekuru. Ndichifona ndafonazve muchiti uya ndikurape sei mairamba sekuru zvinhu zvamunoziva. Ndisingarambi. Kwaari muzukuru ndikumunika. Ndisingarambi. Zvanotaura kuti sekuru ndaivona uyu mumba maipinda zviremwa remwa vachiti pane shiri inobhuruka iti ruru manheru zvezvidhara uye kundikudza zvezvidhara hana mbonditaura zvezvidhara asi izvi zveshiri ndozvaitaura zviremwa remwa zvaivata mumba. Ndaitaura sekuru ndainyatsotaura kuti umwe auya nerodhi yakati chimwe chauya nerodhi yakati asi chichipinda mumba iwawa ndichivaona vachipinda nemaevens ndichitaura mukadziwa sekuru ava ndichivaona vachipinda nemaevens mudai wasingapindi nepadho wachiuya ava sekuru ndichifuma chitaura mbuya ndingoona murume achingopinda muno mazuva ese ndingoona murume achingopinda muno iwe wachitaurwawo pedza ndinenge ndarota vachitaura kuti hanzi madufani ndizvo zvavaitaura ava wasiwa kuti kwanzina ndisingavatauriri. Madufana ndareva inyaya yokuti aitowa shiri dzinobhuruka. Chichiri ndechega sekuru. Chichiri ndechega. Kuti madufana ndaitaura kuti madufana. Kumba kwemwana maitsvake auchite mukadzi wenyu zviya tichabvunziba. Izvo kazvo mwana pedza akupedza zvikudzako. Bvunza zvese zvauri kuda kuna sekuru. Uzuva rako iri. Unza matare achapere muzukuru. Handaiwo matare. Unzai. Tisunungugu na sekuru ava. Atauya kuno kuna sekuru atisunungugu. Sekuru, ndoda kuti zvese zvamakabata, mishonga yese yamaindishandisa nayo, ndoda kuti mundisununguro, handiti munoiziva yamakabata. Ndoda kuti mundisununguro. Ndezvandiri kureva muzukuru kuti zvatinotaura pano tina sekuru ndichabatsira nasekuru sekuru achindisunungurawo. Hamuchaizivi kuti ndeipi? Hai, nemishonga handiizivi kuti ndeipi. Asi yamaibata mainoiziva henyu kuti ndeipi? Yandinoziva kuti yandaibata ndinoiziva kuti ndeipi. Tati kusunungura kwacho ndokwamusingachazivi. Kusunungura kwacho ndokwamusingachazivi. Kwekuti mukadzi wenyu hamuchazivi kuti hamuchazvizivi kuti munozvibvisa sei? Ndozvandiri kureva zvo. Kana kuti kuchamupindira usiku hamuchaziva kuti moregera sei kupinda nemwana agarara asingakuoni. Hai, zvava ndozvandisingazivi. Kuti mozvifambisa sei? Kuti mwana muregere kumupindira. Netumwe tumadhara twenyu twamakaita mutsara kuchinjana. Mwachipinda mwachibuda, mwachipinda mwachibuda, mwachipinda mwachibuda. Muri parugare. Parugare rwakanaka chete tingati manga wasiri parugare wachidai. Muri parugare chero nawe mungwacha akatofira imika mungwacha. Kuripira nhamo nedzematambudziko ese aikunetsa muupenyu. Haranga nayo zvese. Mombe uri kungoripirwa uchitambira pamusoro pazvo. Mungwacha asiuya nepfuma uchitambira. Anouya nayo. Akaunza mombe nganobva pakwatira mwana. Kaunza imwe. Ukatambira. Makaendesanganiswa. Aiziri imwe ndakaendesa nadzo. Kabvisa mombe yomai. Tikauya tikachema navana vangu vakomana tibatsirei. Ndipedze mungava shungu dzamungedza kuti ndipedze mungava wana sekuru. Izvi hakuna 3 years apa. Namakore matatu. Hakuna 3 years apa ndabva kuenda nedzimwe futi. Saka ini ndida kumbokubvunza mubvunzo. Chero pasina mombe iyoyo. Handirowa kuti muripo uri kuendesa. Ndiri kuendesa apo. Vari kutambira kababa. Vari kutambira. Vachiisa mumatanga avo. Ndizvozvo. Mwana wakavapaka. Ndizvozvo. Asi mwana ari kungoshanda basa pawo. Ndizvozvo. Uri kuti chero wanga wapedza mungava uyu. Mwana uyu anga acharegera here kubata basa raakanzi aite mumusha mavo ava. Nekuti uyu mukadzi wemumusha mavo kawo. Atova mukadzi zve. Akanga atoumbirirwa kuchikuwa kuti ava ndiwo mukadzi wepano. Zvinhu zvavo naivo pamwe chete ndiwo haa mukadzi wedu uzvo.
since iwo vari kunyatsotozvijekesa kuti kuchati ndiregere kupinda mumba memuzukuru uyo handichazvikwanisi. Ndicho chokwadi chekuti hapana changa chichambonaka kunyange ndikapedza kuroora kwacho still musha wakatoondokera. Kana muine mubvunzo kuna atizva ndonguva yekuti zvinonzi mukwacha abvunzi asi panenge pauya panguva dzekuvana vako apo unotenderwa kubvunza, nekuti hakuna mhosva yaunenge uchipara, ivo ndio vane mhosva yavo. Chokwadi ichocho sekuru. Regai ndimbodzoke pamutemo, pamambotaura pamutemo. Pamutemo inini tichikura ndaiziva kuti kana ndatadza kuroora inini vanouya vachitora hanzvadzi yavo iyo. Vasha watadza kuroora tobata mhuri yedu toenda nayo. Kana wazoona mari wouya wodini wodzikinura mhuri yako. Ndo mazira ndinoita mutemo. Asi apa wakatondidzipawo zvokuti chiwi chakadaro chinorwadza. Asi baba, mwana uyu dambudziko rake raane makore. Handiti? Ichokwadi. Makatombofamba naye mukanzwa kuri kubva dambudziko. Handiti? Ichokwadi. Kuti riri kubva kuna sekuru. Ichokwadi. Asi chamakazotadza kushaya anodzikinura. Ichokwadi. Makamboenda here kuna sekuru mukati dambudziko riri pamwana wangu ngatibatanei tifambe tiri tese? Handina kumboenda. Chikonzero pakanga patogara paine makakatano. Ndizvozvo. Manzwasisi wacho apa achitaura kuti mai iwo vachitaura kuti mai ndio wakavatuma kunobvunza pfuma. Asi tiri mukati mematare nehanzvadzi dzacho idzo wakaisosumudza maoko kudai zvoti gogo wakati wakabvunzwa vachitaura kunzi ndakambokutuma here kuti enda unobvunza pfuma. Wakazvipitirira kuti kwete. Amai vacho awa okay. Awa wakazvirambira kuti shuwa hamuna kungondituma bamama kunobvunza pfuma. Svika saka wakaita sei? Svika ndakangotaurawo. Handizvere zvawakabitaura imi? Handizvo. Tikandiri pamatariswa musanchengezvenokuti nzira yatatosvika panapa ndo pakutochena. Asi haticheniwa kana tisati tareurura zvakazara. Ndizvozvo. Asi mazonzwa kuti sekuru vemwana wenyu vakatora mwana vaine chimwe chinango. Mazvinzwa? Yameni chaiyo ndazvinzwa. Ende zviri kuitika pamwana wenyu mazvinzwa. Ende makatozvinzwa nakudhara. Izvi hazvisi zvinyowanisa. Nekuti pane dzimwe nyaya, pane nyaya mbiri. Pane dzimwe dzinoenda kudare raChangamire vachiteketudza. Koita dzimwe tsika nemagariro. Zvokuti tinogona kungotaurirana pakakanganiswa tienda apo. Asi nyaya chaiyo hombe nedambudziko rari nepamwana nenguva yafamba nderekuti mwana ari kushandiswa nezvinhu zvasekuru vakagara apo. Sekuru pazuva ranhasi vari kuti handichakwanisa kudzikinura zviri pamwana. Mavanza vachitaura izvo? Ndavanza vachitaura. Pofambiswa sei? Ndimi baba vemwoyo. Right. Panhu ipapapo ndofunga mwana achizouya kwamuri. Asati auya kwamuri. Last year vana mai vacho vakanga variko. Vari vairi. Sekuru vachibva vafonera mwana. Muzukuru uya ndikudini? Ndikurape. Ini ndikabva ndanzwa kufara nokuti serunyere kuperwa ndainzwa ndakabva ndafara sekuru shuwa wafunga kusunungura chi mwana muzukuru wavo. Mirai baba vachauki makafonera mwana mukati ndikurape. Alright, enderai mberi. Mwana ndakatsvaga mari inini ndobva ndapa mwana sinzi vana mai vari ikoko iwe ichibva waenda zvabva zvanaka kuti vana mai variko ubva wangobatsirwa vana mai variko. Mwana wakaenda shuwa afunga kuita 3 weeks svika vana mai vakuti taakudzoka mwana akauya asina kurapa. Mwana wakaenda handiti kwasekuru. Sekuru vakasiko kurapa. Mirai baba sekuru semusina kurapa muzukuru murimi mafona kuti uya ndikurape. Ipapo nanga chida upapedzisa. Mirai hamusiri maida kurapa mwana kaini. Munhu wacho aripo izvi zvamaita zvokuti amuwirirane muri kwamasvingoka zvapera. Sekuru mwana akauya muchida kumurapa. Pakauya mwana ndakamupa mushonga achimwa, ndikamupa mushonga achimwa, akati oda kunotevera
mamangu sekuru Pasipo paruka. Yeah. Indire mberi. Bati Mwana paakauya gore rakunopera igore rinenge rakunopera Gore rapera. Pane pandakaenda. hayo ndoda pavakafona pataurwa nababa pakafona paitaurwa nababa pamakafona muchiti uya kunoni mwana ndikurapi ndopandiri pakauya mwana uyu akangana namai vacho vari vaviri vavuya vose nanamai ndo vatatanga kufamba avanga vane nyaya dzavovo vana mai avo saka patakafamba nana mai avo naye vana mai vo pataifamba maprofita kuna kuti mung'anga tichipiwa muteuro pamiteuro yatikana kuti inini kuti ndichirapa musikana uyu hazvichaiti nekuti tirinosanganisa zvinhu zvatiri kufambira ndo maitiro atakanga taita tichifamba mumini iyo vasisina vanofanira kuzvitaurira saka ini mwana akangoudzoka handina kumudigara ndakati ndakamurapa ndiri kunyepa asi paakafona izvezvi pahoya kuno akanga ari pangu kumbwako saka maendera akahoita musikana aida kurutsisiwa chinhu chiri mudumbu ndobva kwanaya mvura yaida kurutsiswa nani anga waonekwa nevamadzivai wakagara kumwedzi mumasvondo mangani Ndakagara mwedzi nemaweeks achida kurutsiswa kuchinaya mvura mali akagara nguva yakareba zvakaita sei pakauya mwana iwowo ini mowashona ndiri kutaura ndikuiti kuti akauya indaifungidzira kuti ijeko saka indaimupa mushonga yejeko ndichimupa mushonga yejeko pandakamupa mushonga yejeko ndobva pamboita zvimazuva oita semunhu aita nani ndobva ndati semunhu oita nani regai timbofamba naye muivo muvanhu muvamwevo tione zviri paari zvivanobatsira ndo patakafamba kune vanobatsira vakati munhu ane mhepo vakadidi vakatitengesa zvinhu zvavakatitengesa kuti ndichizama kuti ndirapise chi muzukuru wangu uyavo wakamudaro ndobvazo kuti munhu ane chinhu chiri mudumbu apaiwaifara kuti handisi kuonekwa nendakumberi saka ndo pakazongoti ina handichadi regai ndidzokeri kupi kuharare ndikati komaroya wanaipi zvikanzi ndatumirwa ndishamwari yangu ndo mawiri akahoita kuno wakarapwa here nei pandakangosvika ndo pavaindipa mushonga 1 week svondo rimwe chete ndipo pavaindipa mushonga saka kubva pese apa pamwamwe makusaisa ndakazogara wanga vasingandipi mushonga ndobva ndavadzoti sekuru ndipei mushonga kuti pazvinozondibate zvive zvakareruka vakati ndinokupa mushonga paunorwara ndozvavakataura saka wanga vasasandipi mushonga ndobva wakazosvika ukati kuti ini ndikazvitadza zvinenge zviri zvekudzinza kwenyu ndozvavakataura kuti ini ndikazvitadza zvinenge zviri zvekudzinza kwenyu ndokuzosimuka kwakaita neni bvoenda pane umwe munhu anobatsira munhu iye ndobva angosvika vatauro sezvamuri kungotaura zvigugu sekuru abva angosvika chingotaura sezvamuri kutaura izvi akati munhu wacho ari kuzviita ari pano ziso racho riri kuzvandiri kutotaura zvese ari kutozvizwa tanga tiri tuna ivo sekuru ava tikati ngatidedzei mai guru sisi vamaya kuti tifambe tese sekuru ava vakaramba vakati tabva ikoko ndopandakatanga kuchitorwara serious ndichirwara zvakanyanya vakatanga kupopota vakati inini handiroi kusvika apa ndezvekumusha kwenyu vanonditi ndii ndinoroya sei handisini ndakaita sei handisini ndakakuroya ende ukafira pano wabereki wako hawambouyi pano ndonoziziva kuti vanondiramwira mwana uyu ndozvavakataura sekura kuzosvika ndisimuke ndichiona kuti inoizi pamba ruzha pamba nekutoini foto nemagariro anga ndakaita nandisingarari manheru ege kana ndisingarari kurara kwangu aiva masikati sekuru vana tambura mukaona kuzotsvaga isusu vatorwa vari zvinhambo zviri kure nekure mwana anenge atambura inzwaiwo tsitsi sekuru makaberekawo imimi chaizvo inzwaiwo tsitsi handimava kuti tsitsi ndinadzo dzisingaiti asi chiri kuitika chekuti handi ndati kusunungura ndo kwandisingachidi
kwamuchagoni saka makati kumbotsvaga vamwe vanogona kusunungura mukufamba mataita ndio vanhu vaingoti vane chinhu chemudumbu maenda kumapostori taenda kumapostori asi izvezvi takanga tichida kuenda kuchivanhu tina maiguru ndo paakauti ndakuenda maiguru wapi sisi vamwe ari kumba iwe nemukadzi iriko ndinaye saka waidya vakadzi vaviri wangotoda wechitatu kuredi unyatsoita barika rakachena vasiri vane mukwasha zvinoonekwa nemunhu wese kuti muri muya ane barika kana uchida vakadzi chaivo chaivo zvine mushonga wako iwe unongoda vaneve vakwasha asi chanambiri ndimbobvunzawo mishonga yenyu pakushandisa muzukuru wenyu inokupa ichiini ibvunzawo ipapo hazviti ayo hazviti izvozvo ndozvizvozingeti tese tiri vabati mushonga nemushonga nizvonda unokubatsira ichii kana mwana uyu paanenge nguva yaanenge achirwara maenda kunorerera kuchikuva mumba imo maomberera unozinga uchikupa ichii kana kuti zvii zvinoshanda mukati meupenyu hwenyu izvo ndinganyepa nekusazivawo kuti ini chandinotaura kureverera kwandinotaura ndandisingati indipe zvinhu zvamunotaura kuti pamwe inandipa chii right akasaroorwa munowana chiimi akasoroorwa pane chandowana saka kungosunga chete kuti gara panapa uri mukadzi wangu munhu ndichitaura nditi mishonga mwanangu uchiri kuyeuka ndichikuudza kuti iwewo uri mukadzi wasekuru iwe uchiri kuyeuka hapana chaimbosungiwa apa kuti hanzi mangwana achazonge achienda kunoroorwa mai ava vozotora pfuma mukadzi wangu mukadzi wasekuru ndaida kuti zvibve mumuromo mawo handi vari kungoti handizive mushonga yako hapana zvainenge ichindipa ko kungoti mukadzi wangu badzi zvipere izvakutobva mumuromo menyu sekuru mukadzi wangu wasekuru nendakutomudawo ngasarira pakadai pari kunzi naana sekuru hanzvadzi yamai koine mutorwa ndakutomudawo iye kana aine mishonga yake ngatisanganei pakati nemishonga ina handingamborambidzwawo kumutora ini nekuti akatotorwa kare ini ndototorawo sekuru otsvaga vavo saka sekuru makatarisa mwana wamainyasoti hai mwana uyu kau maidonasiririka kudai saka ndanzwa vaiva muchiti muri kukumbira kundiso muri kukumbira kundiso pamwana here kana kuti pamabasa enyu ese akaipa nekuti muri chigure kaimo chigure hachibudiki saka muri kuda kundiso yezvipi pazvinhu zvandabvunza pamabasa angu akaipa ese muda kutendeuka mwana madai handina mada saka imimi muda kuti mutendeuke pamabasa enyu ese akaipa mari muda kuti mutendeuke here pamabasa enyu ese akaipa kutobvunza kuti ari mati unoti havanawo zvinzo vana vachifunga mhinduro orit ndati ini ndinokumbira kundiso kwamuri mabasa angu akaipa asi handiti pane mushonga wako wega unopaziva pane zvinhu zvako zvese zvawakaita wega unopaziva iwe ndizvo handizvei wega mbune unobadini unopaziva zvinoso inini manje kundiso handingotangi kungoti nje kundiso yangu ndeyekutanga tachenurana kubva musha wese kusvika nekwako kusvika ndaona kuti aiwa kundiso yapo nekuti handingangoti ndingakupa mushonga wangu zvakafanana nekuti munhu kana aine dope ubva atora mafuta ubva azora pamusoro iwe kana uchida kundiso zviri kureva kuti musha wako wachena kana musha wako usina kuchena zviri kureva kuti kundiso hakuina izvo ndeuchokwadi ndizvo pamberi parobert ushu aripo pano ini ndiripo pano
ndizvo zvawakabata iwe unotozviziva kuti ndinazvo zviriko mukati midumba rekwako zviriko nepaunenge wakazvichengeta unopaziva andizvo zvino kana uchipaziva iwe paunenge wakafimbika tunhu twekwako ini ndoya zvangu ndozadzisa ungandirambidzawo here kana kunditendera zvakanaka zvakanaka ndinoda kuti musha uchene izvozvo zvakanakazvo hazvina kuipa asi tingodzokera paya kuti saka pamhosva iyi yekumbunyikidza mwana mudiki saka muchaita sei ndo yandati ndakumbirawo toifambisa here nematare edzimhosva zvisati nonokera kwanzi mhosva yofambiswa here yonomhangarwa here kumatare edzimhosva yokumbunyikidza mwana ane 8 years zvamunoziva imi hai tatati mundipewo kundiso sasekuru iwe kana kundisewo uchida unge waudza hanzvadzi yako nemukwacha nemwana mukadzi wako kuti inini zvinhu zvangu zvinogara pakati ndakabata chinonzi ningi nechinonzi ningi nechinonzi ningi ndokundiso yacho tiita ise zvataona sekuru kana mukandibvunza kuti mishonga yese ine mazita akuti kudini neimwe isitori muno ndokutokutaurira ndokundiso ndoyoga kundiso vadurire ivava hausukuudza isu isi tingoripo mukuteverera vadurire hai ndinoshandisa zaire ostrich nemusiri kouya nechifumuro kouya nemirumanyama ndiri kutaura iwe usandiita semunhu asina kukwana iwe saka rundiudza kuti murumanyama ndorokonzera ichikumwana ndirikutaura nechifumuro ndo chiri kushanda ichikumwana ndati iwewe taura mabatire emushonga yako yese kuti ndakabata ichi ndo chakapanduka ndikabata ichi ndo chinoshandisa ningi ndikabata ichi ndo chinoshandisa zvakati ndikabata ichi ndo chinoshanda zvakati ndo zvandiri kutaura pano hatidi kutenderera ndakupedza matare zairo ronoita basa rakati kune zvechifumuro nemurumanyama iveka usada kundiita sepwerewe handei zvedu chaukitaurai zai ndakaritora nchitsiga musha nei rogai ndakarisanganisa negumarara remubhangari nei nechitarara ini ndati taura kuti mushonga wangu uyu unoshanda chakati ndine mushonga unoshanda chakati ndine mushonga unoshanda chakati chindowa nemari ngini kushandisa mwana ndezvemusha wako ini zvemusha wako ndozvandigadzika pano ndati taura zvinhu zvako zvine mari ngini kushandisa mwana kuti chinomushandisa chii ndiyo kundiso yako pano taurai yachauke ndezvenyu ndiri munozviziva pane chichanyadzisa chinyadzisa pano ini yabva pamishonga iyi chandinoshandisa mishonga iyi ndinoziva kuti yekumuka yeusiku iyi nokuti mishonga yandinayo pamusha pangu iyoyo ndiyo yandiri kureva kuti mishonga mizhinji ndinoishandisa kungotsiga musha nekurapa vanhu iwewe kundisa usikuida kurapa vanhu unotsiga musha saka darira nhasi takarigariri hapana hedu handi unorapa vanhu wakatsikisa musha wako ndo zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo pano ndo zvinhu zvawanga wachibvuma kuti chokwadi ndoshandisa mwana nekutsikisa musha nekurapa vanhu apa kurapa vanhu kwauri kutaura hauna kana tsamba dzacho dzekurapa vanhu ndo mishonga yacho here iri kushandisa mwana ngatisatauraika kuti sagumbusa nepano ndo mishonga yacho iyo aiwa ini ndichazopedza ndakuzotokuratidza kaipa pano naye manje nekuti handidi kupedzerwa nguva nezvinhu zvaunoziva ini ndati kundiso yako taura kuti chakati ichi ndo chinoshandisa mwana zvakati ichi ndo chinoshandisa mwana zvakati
chinodzingana ndo chinoshandisa mwana zvakati zvapera. sekuru sunungura handimati amuchagona badzi saka chitaurai masungira makaita mwana nemishonga yenyu sekuru otora mishonga yavo vosunungura toenda kumba. Gomarara remubhangare negomarara remubhangazi wegomowe rinoshandisa munhu kuti aende kumwedzi. Koya uyu kumwedzi kasingaperi here kati kungoenda wani mwedzi usingaperi. ore ndo zvamamakamuita munotaura kamuchiti ndakamuita izvi kwete kuti munhu sekuru nguva iri kupera toda kuita zvinopera pano. Ndo zvarinoishandisa ndo zvavakamuita here ndo zvandakamuita taurai pachena zvinonzwika ndo zvandakamuita zvinozvipi futi ndo zvoga. saka kana achienda achiteera kasingaperi imi munenge muchiwana chii? sekuru dairai nekukasika zvinhu ndimamazvinoteveresa umusiye mwana paanenge achiteera mwanasikana imi munenge muchiwana chii? munowana chii pakuteera kwomuzukuru wenyu mukadzi wenyu? kasingaperi hapana chichatyisa apa. Munoshandisa ropa racho here? Munenge muchityira vamwe varume here? Munenge muchiita sei? Toda kunzwa nemi ndimi makazvigadzira kuita anisiko Ndendichira vamwe varume. Ndendichira vamwe varume kuti vaite sei? kuti usamunyenga. Asi iwe uchipindako iwe unopinda sei pakasviba? Handindi pangu. Aiwa unonakidza muzukuru. Zvadaro ndinenge nda kuti ndikubvunze nekuti tataura zvinhu zvakawanda. Tataura zvinhu zvakawanda ndingati pakumusvibisa nepakumuwata apo tiri kuziva hedu kuti ndiwe ko zvimwe zvacho Zvimwe zvakaita sezvimwe. chinozomufamba mudumbu. Chinomufamba mudumbu wecho handizivi kuti chingava chiise chinhu chandada kuti tirisise kuti ndione kuti chii. Kana kuti kurya mishonga yakawanda kwaaita. Aiwe ndikapa munhu mushonga wakawanda pano angava nechinhu chinofamba kunge mbeva here mudumbu. handanotoenda kuchimbuzi anganochaya kuti zvekutamba angwaiwanza achiti mushonga panapa ndikapa munhu mushonga mazuva matatu muzukuru uchishandisa iwe usvika piti yese anochaya zvaasati aona. Ndo pandiri kubvunza paya kuti chinhu chiri mudumbu ichi chimbori chii? Nekuti iwe ndiwe muridzi wacho chii ichochi? Ndo mwana wacho wawakamupa here pakumuwata naye kwacho paunoita? Chinhu chiri mudumbu ichi handizivi kuti chii, ndinganyepa. Asi kuti mune chinhu chiri mudumbu. Ane chinhu chiri mudumbu chinoda kuti chibudisiwe. Unozvizivako. Zvino chinhu ichi hazvisisvika. Ko zvinofamba pamusha apa ndezvani zvandakubvunza iwe ukati wega ukadaira wega. Saka ndakudzokorodza kuti ndezvani zvii? Tongoti ndezvangu. Wakazviwanepi kuti tongoti? Tongoti hapana. Alright, ndezvangu. Wakazviwanepi kuti alright? Ngende uri kumanikidzwa. Wakazviwanepi zvinhu zvinofamba pamusha? Zvinhu zvinofema zvii? Ndoda kuziva nemazita azvo kuti zvii? Sekuru pane chakati nechakati nechakati. Badzi zvopera. Nyaya topera nayo varume. Ita pachirume. Pane chiremwa. Oya imwe shiri hure kure. Pamba pangu. Ndozoshanda pamba pangu. Zvinoshanda basa rei? Zoshanda kuno vanhu vanenge vanditsamwisa kunoshandisa kurova.
Chelsea. Anango no mara pamwe pake zviru yo poteta obwira. Seguro. Iwe. Uri kunditaurira mira zvenayo verobati kuti titandara naasavira. Tikutandara naasavira uri unonakidza kuti ngati unoudza kuti wewe munhu kana semunhu wepambapa akakutsvamisa unoshandisa shiri inoishanda kuda kuita sei, chiremwaremwa chichida kushanda kuita sei. Zvinhu zviviri izvi inini ukandibvunza sekuru munoshandisa ndokudza kuti ichi chinoshanda zvakati, ichi chinoshanda zvakati. Iwewe zvinhu zviviri zvawataura izvi zvinoshanda basa rei? Zvinhu zviviri zvoshanda kumutsa vanhu vanoenda kwavo. Zvinomutsa sei? Zvongomutsa munhu utomuka mumba kutoenda kwaanoenda. Kumutsvara here, kumumara, kutaura kudi? Kutaura dana kuti nezita kuti handi vanhu vacho ivavo ubvo vanenge vari shamwari dzako here kana kuti vanenge vari vanani? Nekuti apa mbotorwa nyaya yekutsamwisa kapa. Saka kana vaya mbotorwa nyaya yekutsamwiswa apa zvikurwa kuti zvishiri zvinotumirwa vanhu kunorova vanhu. Ndizvo here pindurai? Hazvinorove vanhu zvongomutsa vanhu chete. Vanenge vakutsamwisa? Unozwa mutsirei vanhu vakutsamwisa iwewe? Kana vakutsamwisa unofana kuvaroya kana? Saka kuzovamutsa kuti handei tinoroya unovamutsirei iwe watsamwiswa? Hazvina chikonzero kwazvakundudza. Zvinonyatsoita sei zvishiri zvako izvi? Basa razvo chaizvo ndinoda kudzora usati watsanangura. Basa razvo ndorandiri kureva kuti zvishiri izvi basa razvo ndiro kumutsa vanhu. Iwe inoda kutsamwisa. Zvakanomutsa vana. Imi munobhadhara here kuti zvinomutsa vana ava. Saka mune muchivamutsirei? Kuti vanoroya nditi? Imi mune zvibatsirei? Ndenda zvituma kumunhu anenge achindishuva. Iwe zvinozokubatsira chii? Unovanei? Hapana chandowana. Saka kana aenda kunoroya handiye anoenda kunoroya here kati zvinhu zvafamba sei? Nekuti havasi vese vane mashava ekuroya. Kati andonoroyiwa iye. Ndoanonoroyiwa. Nani? Oh, Chakamiri. Nani kuti? Pane padai kwamira. Nani? Nene. Newe. Unovaroyera kupi vanhu ivava? Nzimba dzavo. Vapedza kuvamutsa. Vakarara. Vona vanoti mungagara. Muvaroya. Sei? Ngotaura navo. Unongotaura navo kuti kudi? Nongotaura navo zvekuti makanditukirei. Nowo uchazviona. Otozviona. Otobva atozviona. Anoonei? Anosara chirwara. Anosara chirwara. Kana arwara kudaro sure unzwa sei? Hapana zvandingaita. Akufarazve. Ufara ka? Saka izvi zvishiri zvako zvingani? Zviviri. Zviviri. Saka tiendei pashiri tasiyana nazvo, endei pamwe. Endei pamwe. Pezvishiri dzabvapo endei pamwe. Haipapa ndipandagumira sekuru. Ndipo pawagumira kuti iwewe unongomuka usiku nezvishiri zvako izvi ndizvo haudyi vanhu iwe. Saka unongouraya badzi vana uchi uchivaurayiri kana usingagoni kuzodya iwe. Ndiurayira vamwe vanorya. Hauna chichana. Uri kutaurira inini izvo? Ndine urombo. Inini ukandinyepera ndinenge ndida kuzoziva kuti manyepera wangu wachindiita aya, nekuti ndinombobvuma kutambiswa ngoma yekumusha kwako. Inini ndozokutambisa yangu yedande yemakore-kore. Ndava nekuti pane patinenge tisina kunzwanana. Handizvo? Pane patinenge tisina kunzwanana. Zvokuti aiwa zvinoitwa zvese aiwa tazvinzwa. Asi pane panenge pasara. Pauri kutadza kuziva kuti iwewe mubobo wako unoshandisa kuna anani ndiye mukadzi uyu wega here waunoshandisa mubobo uyu.
Ndiye mukadzi wandoshandisa. Nguwai nenguwai? Ndingomushandisa usiku. Basi. Ukamuendera masikati ukati muzukuru ndokuda zvakadini? Usiku ndinjita masikati ndinjita mwana wangu. Wasizvo usiku kuti hai ndingomushandisa asingazivi. Uku hakusi kutya kuonekwa nevanhu asi mushonga wako ndio unokuudza kuti zvinoitwa manirwa. Eka. Zvino zvingangoitwa here masikati uchiziva kuti mushonga ndio unoshanda pamwana? Asi zvinhu zvakadai ndoda kumbokupa mubvunzo kuti zvikaitika uku nemwana wako unonzwa sei? Zvogwadza. Zvorwadza? Saka iwe paunenge uchizviita zvinhu zvakanaka. Naye mwanayo wakambosvika panguva yekuti akasingaperi? Chokwadi ndototi mwedzi uchitanga mwedzi uchipera for 7 days. Mazuva manomwe. Kana kuti mazuva ako usingateere mashoma shoma. Nekuti unoita mwedzi uchitanga mwedzi uchipera unongoti mirei zvishoma pakata. Sekuru. Ndowanzwa sekuru kuti ndaripa makamusunga nechipfeko chake muropa zero. Ina ndiri kuvhundunyira zvinhu zvendasvika pakunyika. Ndinewo yanga inini. Ukuvhunzai so, ukuvhunzai zvangu. Vanondiziva kana iye mumwe anondiziva. Ndinozvibvundunyira zvese. Handimiriri kuudzwa nemunhu apinda mumusha menyu kuti zviri pakadini. Ndinozvitarisa ndega. Maonera handiri kuzviita pano. Ndinozvitarisa ndega. Kwapa muri kutadza nei kusunungura muri kuziva kuti makasunga zvese nechipfeko chake muri kutadza nei kumusunungurema? Pachipfeko chake apa ndo pari kundishamisa kuti ndakawa achitaura chiti ndakaona chipfeko changu chakaturwa pachimbi nemunhu. Asi chipfeko ichi chakadambuka. Ava kunditsanangurira iye. Hamusirimi? Pachipfeko chake wa. Nemai venyu? Pachipfeko cherowo ndikazi pachipfeko ndingaramba. Alright. Takadaro chipfeko machiramba. Alright. Takadaiwo. Imimi pamunenge muchimisikidza mumiso iyoyo weropa iri rinenge richipera kumwana kaviri pamwedzi kwemazuva akawanda kudai. Unonzwawo sei? Zvinobvaza. Saka ndanga ndati uya ndimbozama kuti kusunungura asi munhu akangozvii. Muro yakaroya munhu. Maive nemwoyo wese here mukuda kumusunungura? Ndava nemwoyo wose. Musingadi kuti vamwe varume vapinde? Ndava nemwoyo wose. Saka pamuri kunditaurira kuti kwari nhasi matomuregerera ipapa? Handina pari nhasi. Ndamuregerera. Chikonzero sei mada kumuregerera pazuva ranhasi? Hakuna kuti pazuva ranhasi. Pose pana ndamuregerera. Asi maitadza manje kusunungura. Mamapedzanai maona kuti zvatachida zvaita. Mwana uyu muri kuzivawo here kuti akamboda kubvisirwa pfuma? Wakavaudza? Ndakatowataurira. Akati ngaendi kunoitwa sei? Made wati pavatari pakuti pandakati sekuru nanda kudobvisirwa pfuma mukomana wangu akasvika pakundiudza kuti uri wechikwambo. Akataura. Imi makafungiwa? Zvakandibvadza. Hai, zvese zvakakurwadzai? Zvakaoma. Ameno kuti kuna ane mubvunzo here. Nyaya ndiyo mumwe nemumwe anongoma mate. Kuna anoendawo kumba kwake, kuna achasarawo pano. Ini mubvunzo wangu sekuru vachauti padare rabatwa pazuva ranhasi mambunyikidzwa here? Handina. Kuuya kwamakaita kuzotorwa nemukwasha wenyu kumasvingo acho nemikuno akasiko kumbunyikidza here? Zvataurwa nasekuru makauya makasunungura, ndinotenda. Zvataurwa nasekuru vachikuti vachauke makabatawo apo neapo zvimwe zvamabvuma nekutya here? Handina kubvuma nokutya. Baba mukwasha mune mubvunzo here mudare rino? Mubvunzo uripo munhu waMwari. Bvunzai baba. Chandai
chandaida kubvunza hangu sekuru ndechekuti mabatiro amakaita pamwana uyu makabata pamwana uyu chete here kana kuti pavana vese? Hai, bata pamwana uyu. Chikonzero ndichitaura kudaro ndechekuti ndichitsvaga betsero yemwana uyu ndakasvika pamwe pachiita chavanhu kwautosunidzira kuti baba sei pakanyorwa kuti hamufaniri kuuya pfuma yevana ava imi muri makabereka vana. Tichibva zvepo tichienda pamwe nehanzvadzi dzacho idzi tichitaura kuti iwe hauna vana. Andiri panoda ndogara ichitozvitaurwa pese pese hauna vana iwewe. Ndochiona nematsanangurirwe aitwa apa nezvakabatwa apa ndobva ndacherechedza upenyu hwevana ndobva ndaona kuti aiwazve hakuna kusungwa mwana umwe chete ba asi kuti vana vese vakasungwa. Mubvunzo kuna sekuru anditi muna sekuru vaviri vana mukubvunza sekuru vapi? Tiri kutaura nasekuru. Okay. Hakuna sekuru kwetiri pano tichaziva kugara edu. Sekuru avachauki mukwasha ari kubvunza kuti pazuva ranhasi nditaurewo chokwadi sizvo chokwadi chandingotaura vamwe vose vanoreva hai ndipo pavari zvichida zvakuzongonhanirawo zvazvo. zvivo kana dzangova mhepo dzangoti dzakungoenderavo semunhu. Uraiti mubvunzo wangu wechipiri magutsikana here sekuru nezvataurwa pamunomu nokuda kwekuti mwana uyu paakauya kekupedzisira apa paakaita mwedzi nemasvondo 3 ndofunga mafonazve muchitaurira mwana kuti muchitaurira hanzvadzi dzenyu kuti zvinhu zvatiri kubata pamwana uyu ndezvekumusha kwake. Maizvibata here ndomubvunzo wemukwasha? Maprofita vataifamba urichidaro. Maifamba nani? Takafamba newe musikana. Pamaifamba nasekuru kwaibatwa zvekumusha kwababa wako? Hazvisiri izvo zvakabatwa nekuti takangoendera munhu 1 chete iwo wati ndazvitadza ndezvekumusha kwavo wachitangotaura zvisiri zvemuprofita. Saka patakazoenda pamuprofita ndo pakachizotaura kuti mwana uyu akaisirwa mhepo yechikwambo haarorwa aite sei zvikanzi asi munhu ari kuzviita munhu wacho atori pano ende zito racho ritori pano zvandiri kutaura ari kuita sei ari kuzvinzwa. Hazvina kubatwa chinzi ndezvekumusha kwenyu kwababa wako? Hapana kubatwa kunzi ndezvekumusha kwani. Saka sekuru vari kuzviona kupi? Handizivi. Saka munhu yakazoti tinozodzoka rechimangwana racho. Pandakachizodzoka rechimangwana racho ndakati Zura ndinokwanisa kukubvunzai kuti maiti ndezvekumusha kwangu sei ini ndichiita zvekuteterwa kunzi ndezvekwana sekuru ndezvekumusha ndokumbira mundudzo chokwadi zvikanzi zvinini nechekuita nekurodzwa kwenyu pane kushereketa kwakaita sekuru wako ndokutsanangura kwakati. Sekuru wako ichi? Pane kushereketwa kwakaitwa nasekuru wako zvechitsotsi zvinoenderana nekurodzwa kwakaitwa. Amai mune mubvunzo here kuna hanzvadzi yenyu kana kuti kune dare sekuru vachazopindura vakupetera dare? Inini ndine mubvunzo ungavapo kuti sekuru kana zvo zvamamakaitawo ndasingazvifungiriwo kuti ndo zvamungaitawo pamwana zvokuti tatiri kuti pamwe nevanhu vekunziwo vari kuita risingazoti ndimi sekuru. Saka kuna mumwe vazukuru chingotogumaiwo nepapa nokuti hazvizomiri chimiro chokuti tinozotarisana sei mukufamba kana mukuitirana ukama. Ndozvandinga kutaura. Ndakati chigumai naipapa mai mwana saka mwana oramba achirwara ero. Aiwa vanofana kusunungura mwana. Ndo zvamaifanira kutaura. Unoti sekuru kusunungura mwana. Achingorina chigumbu nemba kana ndofunga kana zvamabana chisvika kumusha uko. Ndandakabvira nyasotosununguka tikabhuya zvakanaka na kusvika tisvike pano. Chatinongokumbira badzi isununguro kusunungura upenyu hwemwana uyu badzi. Kana chiri chinhu chimamaka chamwari chimbogara apa kungobvisa chinhu ichocho nyaya yatopera. Ngavataure kuti chakati nechakati chakati ndechakati zvese zvanga zvichingotaura sekuru kuti ichi maichishandisa chakati ichi maichishandisa chakati ichi maichishandisa chakati uye zviriko. Ndozvatataura zvibaya handataura paya magumira pazvishiri chete. Ndozvandiri kureva ndozvandiri kutaura ndizvo.
Dambudziko. Idambudziko. Umbarume. Asokwe. Changamire. Nyaya iri pano ine kureba. Kwayo. Ine mavambo ayo ine magumani. Ayo. Ndinoimba Zimbabwe. Nepasichigare. Richatonga matongero ani. Nyaya ikugadziriswa ikupera. Ndiro randingasiyira pari nhasi kuvazukuru. Ndichizovapazve chimwe chikamu chinotevera. Maka zvinonzi yatsika dope yamwa. Asi ndinenge ndakutoona kuti isekuru wabvuma zvavo kuti ini ndivabatsiri kana kuti ndivabatsiridze kuvanunura, ndivabatsiridze kuvatakurira mukwende wavo wavasiya kumba uko, nevavachambira vachiuya kuno, nevamatakurira kuti ndonozangana navo kwandiri kuenda iyo. Zvinena hamugoni kusangana neni pamunda kusangana neni munopotsana neni. Maka nguva dzedu dzatinofamba dzine musiyana. Zvine mauya imi makatogadzirira. Tivane mundu unomberiwo. Manzvasekuru. Daireisha okay. Mauya makagadzirira zvisingazikanwi nemukwasha wenyu. Oni hwenyu ihwohwo hwamunoita ihwohwo mauya makadini? Ndiri kutaurirai kunyika. Hongu kwete. Zvine mauya makandigadzirira ripi rinezera nenini? Ramanga mazvifungirawo muri kumba kwenyu. Kwari kutaura ndisikuzisa kuti anoda kugadzira. Ndini nhasi ndabva kumba kwangu. Ndine nyaya ndiri kuziva kuti ndiri kudezerwa kunganga nyaya yakati. Handizvo? Mauya magadzirira chinyi kubva kumba uko? Mangotekaira. Ndichava kupangidzai kuti mauya makagadzirira. Asi kugadzirira kwenyu ndoda kuti ndingokuyambirai. Kuti hamuna kuziva mhimo yacho yekugadzirira. Pane pamazoti poshe. Maka kwamanga muchienda zvinhu zvenyu zvazvisina kutaurirai kuti kwauri kuenda kwakadei. Mazinzwisa. Kwamauya kuno. Kunokuudzai mega zuva ranhasi kwete mangwana. Ini handidi chinovata kuseri kwemukova. Ndinoda nguva dzipi idzodzo. Kana mangochemera kuti munoda kusunungurwa nekugadzirira kwenyu kwamabva makagadzirira kuti regai ndiende vanondiringidza ndiriko. Inini handiitwi izvozvo. Inini handina remangwana. Inini handiitwi iroro. Inini ndinozvitaurira pachangu, handina kukwendera pano ndine chigunwe badzi. Mhepo isina kukwana. Nditoriwo nemhepo zvangu dzekwangu kwandakabva. Dzakangofanana nedzekwako. Zvino uri pano. Zvauri pano. Tinorapana zvakanaka pano. Ndiro changamira. Mushe. Muri kutenda? Hanzi muri kubvumirana nazvo here? Nekuti muroyeka nemumwe muroyi. Kana zvangu sangana vakuti uyu ngadai zvingazvinge zvichisunungurwa zvakadai, tinongosunungurana. Zvopera handizvo. Ina handigadzirirwi. Kuti zviya unotati wakwesha manga ndakuenda kwashumba. Kana kuti ndakumbotetekera apa ndakuenda kwashumba. Ndakumbotetekera apa ndakuenda kumatare. Inini hayo. Inini hayo. Zvega zvichakupangidza ndozvoti pauchanga wazosvika pakuzorara hazvini zvakuratidza veke kuti pano hakuna mukana. Kana mukadzi wako ndoimba watomuona watori pano, ndoenda kuona kuti zvinokuvatisa nemukadzi uyu nhasi zvinoya zvimuvateri sezvo uri kurara pano mai vake atezvara wako nemukadzi wako mese pano. Ndokura kukuunganidzai mese pano. Ndoda kuona kuti nhasi unovata naye here. Basi inini nobata handina mazwi. Pari zvino regai timboshanda nezviripo.
nyika yese ichitivira rege tichane zviri pai nekuti baba wavhuma zvinhu zvavo uyezve wavhuma kubatsirwa kwavo ndichaona mukuvabatsira kwavo kuti vari kutenda here kana kuti kwete kana kuti kungovhuma nekuti robert aripo kana kuti kungovhuma nekuti ndigere pano hai ndinenge ndichiona mukufamba nzira dzangu tomboonawo hakuna asina makona ake tomboonawo kuti ari kutenda here kana kuti haasi kutenda kana asiri kutenda ndinokutaurira futi mangwana kuti yakuno aiwa dare rafamba zvakanaka changamire ndakutokumbira hombo yaneta yaswera iri mumasango yakasvika ikati sekuru zvamauya kudaika mukati maonana nemumwe wenyu kanhasi ndinorara titi takati aiwa regai tingoti aiwa ndinozotukwa iri mutsimpo inini handibve pano ndisina kuona kuti murume undarara ndaita seicho chinhu chekutanga asika ndinoda mumbozorora zvishoma muzodzoka moita se mopedzerana naye muzukuru wangu imi muri sekuru wangu asi ini ndine vazukuru vangu vanonditiwo sekuru saka ndinofanira kuvamirirawo ndiri kudzoka ndichikuona mese makadai hapana wandiri kusiya hapana wandinosarudza taapamwe chete imhuri imwe ndichahodzoka titirare tawazana kana kuti mangwana tichienderera mberi tichiri pano hakuna anobuda mukova achitiisazve kuti hatina kutukana paukama pano pamusha musi musango For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV